eyeliner, Sokostina, Kimberly, Goga Kimberly. Buyava Kimberly, how are you? Maita Mutenda, Wamuswera say nasi. Maria Piri, really say, guys, how are you there? Could you say, ku Africa? Group Pisa ere. Yes, Michelle, really say. Kenai Gwaba, how are you? Brenda, Lamini, really say. Guys, motiregirira muchaona mapijama nema night dress kushikira amen because in whole life yekuno. Oh, Oli, thank you. Watching from Pretoria. Thank you, my love. Thank you. Love you so much. See you soon. Linda, how are you? Tina, how are you? Love you, Tina. Fortunate Taurai, how are you? Irene Koza, she say. Don't life yekuno guys. Kuno fikwa uniform zekubasa kwa dzoko ochinja ogeza opfeka mapijama. Saka musatu muto jaire ni kuti pijama takaenda guys. Muto jaira anditika anyway. Memory share, how are you? Today say Sepa Africa. Hans Gabaika na sure vaskana musataura nyezwe. Musadaro radio ko munotaura nyaya zuwa. Haiko na udaro vaskana. Musadaro ini. Honey Top, how are you? Sipiwa zili say get to how are you? Ru zili say kuno tonora. Yesi bamning tondi mamkase. Roy Tinashe zili say Roy, how are you this morning? Guys, answer kwenda uchukoro. Oh, that's good. Irene zidza shamwa rugo change to mangwani. Guys, kuno tonora azvichavunziwi izvozvo guys. Azvichavunziwi. Hands no need to buy clothes. Mazvionaka. Ha, unozongodzida izvo zviseni guys, ndakatobhukiwa ndine gig musi wa6. Mwari, ndine gig musi wa6. Saka haudi hembe here. Hi Roslyn Panashe zviri sei? Inda kusapfeka account toda madmin anenge ari pa standby. Guys, ndakatobhukiwa izvo zvimusi wa6. Ndinenge ndiri ku baby shower, ku birthday, ku 50th birthday ye one of hanzi SIS MELLY mba muri kutonora here. Kana mate iyo yekuti chida kuseva magetsi kasaka ndiri mba munyanyi kutonora zvamu ndongopfeka zvinodziya yangu. Anditoona ndosaka ndichingoda kudaro. Andoona. Hi Shupres, zviri sei Jessica Precious, how are you? My Hadasa zviri sei. Saka musi wa6 guys ndinenge ndiri panonzi pa Derby. Ndopa ndinenge ndiri panonzi pa Derbyshire. Ndopa ndinenge ndiri koko kune party ya vakoma vedu vari kusvitsa 50 years. Actually andivazivi, but the kids conducted me vakati SIS MELLY mairo amunetwa namayodi. Yes, Betha Townsend kurova indava so kurasa vakoma munino. Saka mai vedu madikano kuita toda kuti mungo va surprise muri MC papo. Saka mother does not know havasi kuziva kuti ndikuya. Saka ndinenge ndiri musi wa6 ikoko guys. Tichiona kuti SIS Ricardo autism zviri sei kuti tione kuti hanzi mazomushana nacho kunai but ndotonogwaini ndotonogwaini pana nana. Saka ndinenge ndiriko. Saka kune vari kuita esiruru lwarova ema zviri sei vari kuisa mapati avo, birthday party, kitchen top up, machima party. Guys, the MC is here. Munoziva kuti tofaisa zvinhu. You know us now kuti when we are at work tinotoita kunge youth, teenagers, tinota get down kusvika apa, tinotosimudza vanhu, munototamba musingadi zvinoti tiri class, hatina class kana tiri kumafaro anditika tinofara. Hanzi namai Hadasa chimboyai kuno kana kuno kuGermany kana musama mukangogadzirisa mai Hadasa kuti ndiuye ndinouya mukangoti munosvikira kumba kwangu. Handosvika padhuze apa panonzi pane chindege chinomboita 15 pounds ndochitaimira ndouya musama ndongoya Friday ndodzoka Saturday timboona. Hanzi mama Vanilla, she's a big fan, havagoni neni. Handimaona. Saka tinenge tiri mama will see me that very day. Ini kwandini vanenge vari vakoma vangu havasi mama, she's my sister. Handitika saka vachandiona that very day iroro ndenge ndiripo vachangosurprise kana chingoti Peru ndasvika nzvimbo yai kuUSA. Precious, tichauya zvedu iko zvino kana uri kuno zvine zvaaizika kuenda kunyika dzaunoda tichauya, but it's too early for us to talk about USA unless USA maita function yenyu ikoko mukati mveda tinotoya takati one day nokuti vanhu vanotoda zvekufamba, timu rekuno kunotoda zvekutofamba. Handitimaona iko zvino takambotarisana kunda paAfrica paHaiti apa. Saka flyer takaona template nezuro but asati tinyanyatsobuda rese. Kana rabuda then utokanda kuAmerica. Kune munin'ina wangu kuna Melody niko uya ari kuAmerica koko. Saka kana ndauya kuAmerica animboshaivi kurara Melody ariko anotondi don't hands havasi kukona here manje don't ruin the kuti kudaro if kuti kudaro singatauri zanti you're right.
I've said too many details. Jimbo chichichi. Yeah, ndataurisa. Wataura chokwadi papa. That's not a shunga. Anyway, excitement kan. Yokuti shirikuita. Anmona chokuti shirikuita. Kuzimfest zvakare guys, makatenga ine matickets ezimfest. Ndichange ndiriko. I'll be one of your hosts kuzimfest. Anmona. Kuzimfest munenge muriko ere guys. Ndichaisa link. Vanoda kutenga matickets avo tengai matickets asati akwira iko zvino because matickets ne demand yaari kuita ne demand yanawo matickets anoenda anokwira ne demand yawo handika mukatarisa paakatanga price yanga nayo ne price yaari zvozvi nepachazoti July matickets anenge akwira kuenda saka kana wakaanzi USA yakadhakwa zvenyu akungonoshanyawo chinoona vanhu variko handifungi kuti zvinenge zvakadhakwa kungonoonawo variko vamwe vedu todzoka garai matenga matickets enyu andika kuitira kuti paanokwira iwo unenge uri safe andimona panozokwira unenge uri safe so Zimfest tinenge titoriti anditika ikoko kuZimfest mufunge ndo zvinoita Mwari wedenga tinenge tine tebhu yangu zvakare iri kutengesa chikafu hustler by blood moshora Hands, are you at Zimfest on both days? Yes, I'm gonna be there on both days. Tonderai uda kuyaripi bamini dating tite appointment ndichange ndiriko samna ninga chitohosta sa obvious 2 days ndinenge nditoriko hanimona ndakato apply leave yacho kubasa ndakato approve yo hanimona kuti ninge ndiri pa ground so ndo zvinoita Mwari ndinenge ndine stand yangu ndinenge chitengesa chikafu chedu gochi ganko tukafu twamunongoziva kuti tunenge tuchidiwa handimona twatinofarira kudya and I'll make sure kuti nyama chaigocha pachi-South African pedu patajaira handika tuchakalaka chedu tunovavira tunenge turipo tumamhiripiri tinenge tiripo handitimaona zvese zvinenge zviripo zvamunoda haisisonyanyisi so much and I was thinking about you yesterday ndida kutofonera but it was late ndikati marara Saturday I'll be there so I'll see you on Saturday bamintonde musarga kundiudza musarga kunditsvaga tionani. I would love very much to meet my young bamini makandi supporter from day one. This guy has been here from day one. This guy mukaona achirwira SIS MELLY munofunga kuti anovasiva handi ansati nambosangana naye. I really love this man. Tonderai uyu zvekutodaro handimona ndinonchiona zvangu mumasiteti chaimo chaimo dzimwe ndicomment nendichitoona achitotsika naro imomo. So I'm so happy to meet him for the first time kuZimfest. Ndichatomeka sure kuti chero zvoita sei ndamutsvaga uko tinoonana because ndinongo kuti uya pastand yangu pakati unotoya ipapo tinotosangana handika so no association nana aiwa tinenge tichingoita zvedu saka tinenge tiri kuda kuti vese vanoda kudya chikafu chavo guys ipapo tichatomeka sure kuti ndo pamunenge muri muchidya handitika zvichienderana zvakadaro ewa plus nendakati chipeka ndakati chipei handiti muri kuona so guys takaenda hustler by blood patinongofamba tongofamba nehustling yedu ani mazviona hazvina basa kuti waenda kupika kuti waenda kupika chiri chipo chaukapiwa naMwari chiri muropa unongokwana kwaunda ungoenda unongopinda ndakatosvika shuwa nokukwana nekutopinda imomo mukati nditokutogadzisa tunhu twangu so ndichitogadzisa tunhu twangu nditori nevanhu vachanga tichibetsera kubika ipapo zvakatorongeka zviri correct andimona zvakatorongeka zviri correct saka handei takaenda ini wacho ndinenge ndiri kumusoroko handimona tichifara nevanhu tiri kumusoroko tichijamba maspika zvazvokuti chembere guys inini kana ndasvika panguva yekufara mumbozvisiya because chembere iri kumusha inokosha vana nhuva hakuna chembere inotamba mapiano guys ini ndinotamba mapiano guys ndigoita get down kusvika motikwa hakuna chembere inotamba mapiano chembere iri kuAfrica iri kukwesha vana nhuva chembere iri kurima ina handisandoziva kuti vana vanokweshwa nhuva sei handisandazviziva ina handisandoziva kuti kumusha kana kutonzibatavadza ndingadozvitema gumbo handizivi saka hakuna chembere inopfeka bhamshoti nokuti musi wacho ndichange ndakatokiya kana iri bhamshoti yako tichitorova iro chembere itaitu yenyu yamunotipa inini but takazvitarisa tichiri kutemwa dzinobva ropa ende tichatenge tiripo tichitoita zvakadaro takaenda Linda uri kuseka handimona takaenda saka ndati ndigare ndakuudza kuti musi iwoyo ndikuetai chembere iyi chibhakira zvotwai kuno kuita yakurogwi vanhu guys ndongosungwa ndatokudira chavatsenga nzungu hakuna izvozvo hatidi kuzviwa tinenge takatidzana napesha titakatoenzana iwe peshi amufa kuti unditsvage munin'ina wamwenanga unditsvage tinenge titese musi iwoyo antika right tatimbosangana muzara nhasi guys timbotsaura nenyaya yengozi. Nyaya yengozi itopiki inonetsa itopiki ino hanzi chembere dzinobvira taura zvako zvinobvira pa70 hanzi munezo aiwa zodzo riri pandira kuna noritora ringarwiswa zvaro zodzo rinotorwiswa hariregi asi anoritora chaiko hapana chero nosaka ndichiti handiti competition nemunhu I don't compete because ndine zodzo ranguwo ndoga mumwe nomwe nezodzo rake
pandangosvika zidzo rangu rinongozvitaurira rega. Hanimona, rinongozvitaurira rega zodzo pandasvika. Saka there's no need yekuti ndiite competition naanyone. Kune vane zidzo riri pamusoro panguwo vanongoita uya vanoitawo kwavanoita. Hanimona, there's no need to compete because we don't know each other. Umwe nemanongomhanya resi yake. Hanimazviona. Saka ndine zidzo rangu randinofamba naro randotoziva kuchero rikarwiswa rikaita sei. Handika haridoni zvokudaro. Rinovata asi rinomuka. Semuzambiringa rinongovatawo zvinongoita munhu wese asi romuka. Ndo anointing iri pandiri iyoyo. Hanimazviona. So tinenge tiriko tichibika chidini musi wa6 kudebhi. Handisi ndakapiwa card. I forgot to ask kuti ndoshare here nevari mudhabhi vanoda kuuya kana kuti ndoita sei. I will ask kana kuchinzi ndi-invite vari mudhabhi madiaries anoda kuuyawo. Then we are going where are we going to take? Could I have the tickets. I'll give you the link where you buy the tickets at a cheaper price. Just use my code iyoyo. Handimona. So handizi kuti letu aripi ndakambompa link kana maadmin ndakambopa link rega ndipe maadmin link apine admin ndiana aripo ndiana admin ari comment section ndimupe link apine tichiendera mberi kuti mutore link iroro. Thank you Ruru, thank you, love you Ruru, love you Ruru. Aiwa ndotozviziva milikiri andinyanyangu ndinotozviziva. I know. Saka tichirwara tichirwiswa. Milka, all right. Milka, I'm sending it to your WhatsApp so that you can give you. Nengo chikanda mu comment section. And itika unengo chikanda mu comment section. Vanhu vawane pekutenga ma tickets. Tenga asati akwira ma tickets ndakupai. But ndichazenge ndichiposta andimoona. Right. Hey, wakupisa futi. So guys, inzwa imunzwe nyaya yengozi itopic inonetsa. Anditika itopic inoshungurudza vanhu. Chii chinombonzi ngozi? Ngozi tinoiona sei kuti ingozi? Please, ndinokumbirawo chimwe chinhu one. Here, do not bring names. Do not bring names. Iri kuuya link Pride wozovhura. Iri kuuya link. Wanga warova futi Pride. Tinoona sei kuti chinonzi ngozi? Inobviswa sei ngozi? Nokuti ini ndinotoriwo nequestion inondinetsa pachezvangu takanetse kana tichibvunzana kuWhatsApp group kuti guys, nyaya yengozi iyi yesifeiti yemaExim Fest tinoita sei? Nokuti kuchikristu ndaona vanhu vakawanda vachiti tanamata tanesa vachinamata vachifasa chidini ngozi inoramba iripo. Kwazonzi kwaenda kuchivanhu ngozi yazonobhadharwa yabva. Saka ipapo panondinetsa kuti saka Mwari vanokundwa nengozi here. Ndinoda kumbonzwawo experience dzenyu kuti panofamba sei panyaya yengozi. Ndinokumbiriswa nemweya waMwari pana muchifona no name dropping here. Antika hatiti zvatidi zvemazita, hatidi zvepamuromo, hatinya ngozi dzevanhu dzatinoziva, tikungotaura topic yedu yengozi yakazvimiririra. Anditi chinonzi ngozi ichi chinombotangira papi pacho. Andimoona tinoziva ngozi yekuti anzi kumusha kwakaurayiwa munhu. Kazhinji kacho kunonzi mumusha makaurayiwa munhu kudhara. Saka isusu tanga tisingazivi kuti like zvinotobata vana vasingatombozivi vanhu vacho vanonzi vakauraya. Like zvakatagwa neBhayibheri kuti ndicharova vana neshamhu yemadzibaba avo. Zvakaitwa nemadzifore-fathers atisingatozivi. Kana kuti maybe 6th generation from us ndo vakauraya munhu nguva iyoyo. But inozodzoka yobata inini ndisina chandoziva nhasi. Nevana vanhasi vasina chavanoziva nzi pin number. Ndokumbirawo mise number mu comment section. Shumbres, can you please pin the number mu comment section? Inoya yobata isusu nhasi. Totanga kuuta zvisingadzwisisiki. Nengozi yakaparwa maybe 17, 20, 35 years ago. Inotanga kusvika nhasi. Vamwe dzimwe ngozi dzinomanifesta. Handitika tongoonawo hatizivi. And I'm not sure. Ndongoona dzimwe chinhu dzamanifesta kune vanhu vatisingazivi kuma next door. Ndozvadzinoita here ngozi. Dzimwe dzinonzi dzabuda pavana vemufamily. Ndozvadzinoita here ngozi. Dzimwe dzinonzi dzinoita zvakasiyana siyana. Chii chinoitika panyaya yengozi? Zvinofamba sei kuti tizive kuti chokwadi pata mweya wengozi uripo kutenderera? Zvinofamba sei? Zvinofamba sei? Tinoziva sei kuti chokwadi ngozi yauya? Besides kuti kuri kufiwa nokuti yatinoziva isusu tinenge chingoti kwafiwa nhasi, gore rinouya kwafiwa futi. Ndeimwe form of ngozi iyoyo. Hanimona nhasi yaenda kwabamini, mangwana yaenda next year yaenda kwabankuru yarova mufamily kwabankuru, next year yaenda futi yatedza kuti unawe babini ichinda yakadaro. Handimoona ndongo dzatajaira. Handiti tiudzewo ngozi idzi dzinofamba sei? Dzinofamba sei ngozi idzi? Phone number iri yakandwa mu comment section.
hanzi vanhu vanenge vachingogwa. I tend to disagree with you on that one, Priscilla, because nyaya yekugwa mufamily menyu munogona kutongorwa musina ngozi. Kutongorwa chako kutongovengana mufamily kusangotowirirana zvokuti munogona kungorwa asi pasina ngozi iri mufamily. It's possible. So handizivi hangu kana iri kwekuti ngozi kuti vanhu vanotozogwawo iri ngozi. Vachandoziva nyaya yekugwa, I don't think kuti inenge ine ngozi. Hanzi ngozi mushonga wayo kuripa. God works with principle. His word says, give to Caesar what belongs to Caesar. You suffer from the sins committed by your forefathers, but there is a spirit of manipulation. Yekusungirwa, do you know that deliverance? Right? So, kana mwari wachiti we should give Caesar what belongs to Caesar. Nda kubvunza ana talengwa pane zvonyoro zvakanaka chaizvo. Antika give Caesar what pakuripa ngozi. Pane chishona nechivanhu chinoinvolviwa. And is it on the other hand, as much as wanyora zvakanaka, mwari vanoti do not associate yourself with the dead. And the dead antika havana ukama ne the living. Saka which is which up? Toziva saying, sorry, I'm not trying to confuse you, but ndoda kunzwisisawo. Auya ne point yakanaka chose kuti hanzi Bible rinoti ipai Kesari zvakesari. Saka ngozi yetu tofa wotoenda noibhadhara. But panobhadharwa ngozi pane chivanhu chishona chinoitwa imomo. Antika chinova if we go back to the Bible again, antika mwari vanenge vachiti havazvinhu. Saka which is which? Panetwa say. Panetwa say. Ndoda kunzwa pfungwa dzenyu guys. You are free to say your mind and to say what you think. Antimaona ndokumbira kuti mufone antika namba dzaiswa dzekufona tinzwewo what's your take on panonetsa ivi papa panondinetsa zvisingaiti andiwana. Saka I want to understand kune vamwewo kuti vakazvishandisa sei, because mwari vanenge vachingotimirai panzvimbo. Andimaona takamira panzvimbo taona vakawanda vanamata vatsanya vadini vachitorevesa zvekwamwari kuti mweya wengozi ubude mufamily. Anditika but ngozi yacho haibudi. Hanzi ngozi inonzi nechirungu ngozi. Inonzi ngozi. Hanzi wata iwashikana iwasheni chaichaiyo. Iwasheni chaichaiyo. Ndatokanda aiwa maupendi ndo wachanchigesa. Ndisati ndakusamuwasheni machine ndo wachanchigesa. Right. Saka guys, fona itinzwe what's your take on nyaya yengozi? Inoitwa sei ngozi? Imwe inouya chiti anzi kabata mufamily vanhu vese havarorwe mufamily. Anditi kwanza haiti murume nokuti ane ngozi. Kana ndikaseta murume nokuti ndine ngozi, newe munin'ina wangu wafanira kuita murume, newe mukoma wangu wafanira kuita murume, nevanhukadzi dzangu vafanira kuita vakadzi. Handiti ngozi iri kubata bloodline. Saka tese, saka ngozi inozofamba sei kuti vamwe vanorogwa, vamwe havarogwi, konzi ngozi. Hanzi ngozi iri kwedu, cannot run away from it. Chero ma-Christians, chero tiri ma-Christians say we can never run away from it. Ngozi haitombodi zvokutsanya nekunamata hazvishandi. Saka mwari pavanenge vachita vazviri. Saka toita sei, do we go against the word of God? Do we go against the word of God? Because mwari vanoti havazviri. Vanoti you are neither cold, you are either cold or hot. You cannot be in between. Saka kuti uchi gumbo kugumbo kuti only in the name of ndikuita ngozi. Vanoti zvavazviri. Saka how best do we deal with that? Toita sei. Panetwa sei. Panetwa sei. Ngozi ikauya mufamily, vamwe vanoti ikauya mufamily vanhu havawani mabasa zvachose vanodini hanzi kuri pangozi wakasiyana nekuita zvemidzimu, because we'll be talking to the relatives vehama, then hama dzamaripa dzoita chivanhu chavo. So zvemidzimu ndo zvinonzi don't associate with me. Wadi kufona Anna and explain to us. Can you please call in so that you educate? It's an educational life. We also want to understand and know what happens. Antika kana zvakambosangana kwa kumusha kwenyu makambosangana nemweya wengozi unonzi maita ngozi yakauya. Antika makazvizvita sei? How did you do it? After mana mata zvakapere, after maenda kwamakaenda zvakapere. Nyaya dzengozi hanzi nakuda hakuna zvakadaro. Mwari vanoti endai munoripa then modzoka monamata. Hakuna ngozi inodzingwa neprayer. Munofanira kuripwa. Okay, so meaning to say kuti prayer is less than ngozi. Anditi makristu ndikukuonai kuti muri confused seni. Meaning to say ngozi iri above prayer. Kana madaro ngozi iri above prayer.
There are certain spiritual principalities that needs to be done. Either Christianity or not, the spirit of the dead does not discriminate. Ipapo is true, Zim Digital. Don't 100%. But then, can I change the teacher? And this is your right. I might have a phone at years of the sister. There's your edda. The edda cannot move on it. Since we see, which is remember saying goes is like a case I believe even in the Bible, not or putting was the mass Baba is no Yakwatiri meaning is the same concept. Yes, it is. Yes, it is. Hands in Bible wanted to Usauraya mbunzo unonetsa because unotoraya kwacho chivi. Yes. Yes. Hanzi apana above zvingori natural takazvara zviriko and hazvichinji. Handiziviwo chifana itinzwe kugona ngozi kuiripa even Bible waitouraya mhuka wopisa kuripa zvitadzo. Ipapo ndobvumenyesha dzase kuti muBhaibheri zvechokwadi vanhu vaitora zvipfuyo vachindisa makwai. Yanga yaitonzi sacrifice. Ndiyo here yanga inzi sacrifice. Ndiyo here yanzi dzipinei nhamba idzi. Ndiyo yanzi sacrifice kuti kwainzi but iye muBhaibheri yamutore yezvipfuyo inini handitika ndeye kuti wainzi ukatadza. Kudhara kwanga kune mitemo yakaoma zvokuti nhasi dei yanga iri generation yanhasi. Andimaona tingadei musisina kana chinhu chekutangira chakungadei musisina because wainzi ukatadza kuno kumberegero waifanira kuenda nechipfuyo. Pane umwe wauya wakati kuripa ngozi it's not ungodly. Okay, no sacrifice kwaive kupira. Okay, it's wrong number, we can't phone. Ora hanzi wrong number, isa wrong number zvakanaka, hanzi that number wrong number. Isa ingozi timbonzwawo vakasangana nengozi idzi kana mumisha macho tanti kudi hanzi even vafundisi vanotokurudzira kuti endai munogadzisa chivanhu chenyu. Okay, well, for the first time vafundisi vedu vazhinji vanototi musasangana nazvo zvechivanhu izvi. Aiwa fona ako odrugarepo nokusingaperi nokuti vanhu vacho vanenge vasina chokufona. Aino kuti inyaya ine confusion topic. Saka munhu unenge uchidza kuti ndofona here, ndikafona yesitsitsi zvinozobuda sei, inyaya ine confusion sereki nyaya yengozi. Anomaona inyaya ine confusion yengozi. And zvakare imwe question anoda kubvunza ndeyekudai. So guys, handiti vana mai vedu sometimes, vabereki vedu, vana baba vedu sometimes vanhu vari toxic. Yaita wani yafona yaita shumbresa fona iri kuita iyo fate yafona. Vana baba vedu, vana mai vedu handitika tinonzi tikavarova kana tikavatuka vane ngozi. Chandinoziva baba vanonzi havana ngozi, asi mai vanonzi vane ngozi, zvandinoziva handitika. Then we find kuti sometimes vana mai ava they do some things deliberately handiti vachiti kune ngozi. How best do we deal with that? Inyaya yengozi tichingori mutopic yengozi. Andimona, how best do we deal with that? Let's say ndacrossa mai vangu antika ingozi ichitonzi ingozi handiti ndinozvigadzirisa sei? Because chinhu chidiki zvinoita kuna mai manje harisi rudzi rwedu handiti. Chinhu chidiki unogona kunzi ukada kuti vakada kuti vakurove ukavhika kudai vanogona kuti wandirova. Anoziva vakada kuti vakurove uri munhu mukuru ukavhika kudai. So ndoza mumwe munhu akavhika achida kurova namai vake akanzi wandirova, ikatotsviriridza kuti akandirova ikatsviriridza kusvikira vanhu vatoita zvokutoripa izvozvezvo. Anomaona, saka panoitwa sei? How best can we do it? Because it's a topic really deep and vazhinji venyu no mirai muri kuti hanzi kurova ngozi, kutanda botso nengozi zvintu zvakasiyana. Zvintu zvakasiyana. Pane kutanda botso andika kukupfeka masaga, koita kunonzi akarova mai ane ngozi yekurova mai. Inenge yakaita sei? This is a deep topic guys. Zvinhu tu apa regai tinzwe kune vafona. Hello pangozi. Hello my sister, muri sei? Moshe muri sei SIS MELLY? Tiri right isu. Tipewo tidzidze. Ine mazero angu
hakuna chinhu chinonzi ngozi, nekuti kana takuteera mushoko raMwari, vanhu ndevamwari. Saka uyo akauraya achanotongwa nezvaakabata, asi kuti madhimoni ane nzeve dzekunzwa nekutoona zvinenge zvichiitika panyika pano patichiri kurarama. Saka ndo anozodzoka iwayo akushungurudza kuvapenyu, nekuti pamwe pacho ndichiteera kungoti apa handina bhaibheri kuti tinyatsokupai mascriptures, but ndine kwakubatsirikana kwandakaita pane imwe semoni yakaparidzwa inonzi Ngozi chii, kungoti mazita atingataure akazoparidza wacho vanhu vanozoti pamwe takuzvisa nekusiriko, but ipapo ndakatora kunzwisisa kwakanyanya pamusoro pengozi. Ende ndichitarira ngozi inototarisa pekuenda. Ndichiri kurangarira recently kune mumwe musikana ari kune imwe nzvimbo muZimbabwe akabatwa nengozi. Iye anga akapondwa, ive house girl anga akapondwa, but pane paakatanga kunobata akanobata panherera, akati ndakazopasiya ndaona kuti handingatambudze munhu uyu nokuti agara ari kutotamburawo nechekudhara inherera. Ndakati regai ndichienda pane ivavo vacho vanenge vakagara zvakanaka, vanana baba nana amai. Saka inini handibhilivhe chinhu chinonzi ngozi muupenyu kana takudzokera kushoko raMwari. Okay, saka musikana wamuri kuti akataura kuti akambenge aenda panherera akataura kupi? Padrumas media makaenda munoiona. Kuti aibuda uri mweya uchitaura? Izvozvi recently itoripo, but makateera pamashure musikana uyu aive house girl ndobva apondwa neboyfriend. Saka boyfriend iyi yakatora musoro wake ikamisa mushopu, munhu yatori mashops akawandisa. Iripo padrumas. Alright. Saka ngozi iri kutonetsa. Ngozi iyo iri kutotsiriridza izvozvi. Right. Iri kutotsiriridza ichitaura pamwanasikana. Yakatotaura izvozvi pamwanasikana waigereko wechi3. Ndo pamwanasikana gara wechi3. Okay. Yakatopinda mudare akatopotsa adzipa murume achitora machisa achikanda mumoto. Saka yakanyatsotaura kuti pandakanyatsonzwisisa kuti madhimoni ndepekuti sei yakazobva panherera payakatanga pabva yaziva kuti uyu inherera regai ndimusiye. Atisiyo tichatosiyiwo. Pakazoenda pane masemoni aapostoli Chivengwa munotsvaga yakanzi Ngozi chii nemavhesi muchawana. Okay. All right. Yes. All right. Asi chinongozi hakuna madhimoni, nekuti imimi makamuka nhasi mafa muchiti Shakira wakapunza midziyo yangu, ende kana ndakazofa uchazviona. Madhimoni ane nzeve anenge achinzwa. Ndo zvinhu zvinozoinge zvakuitika after mafa. But nyaya dzekuti kwanzi madhimoni idzi zvokuti hanzi musikana anozobuda achiti ndaningirira ndazodai dzedza hakwa nevanhu ava vachitaura zvinenge zviri zvemasaramusi here? Ndo anonzi madhimoni anotone nzeve dzekunzwa. Madhimoni kuve nenzeve hawo ane nzeve asi toda kupa nyaya ngozi anoda kunzwisisa nevanhu madhimoni. Okay. Hakuna chinonzi mudzimu, hakuna chinonzi ngozi. All right. Okay. Yes. Madhimoni ese madhimoni. All right. Wow. Thank you very much. Maita basa. Matikudzidza. Right. Vauyawo vane muono wakasiyana. Hanzi hakuna chinhu chinonzi ngozi. Munhu wese ari free kutora muono wake. Anditi hanzi hakuna chinonzi ngozi. Andika idhimoni nokuti pamunotaura dhimoni rinenge rakateerera. Saka ndo rinozouya roda kutanga kushungurudza imi moti kwanzi ingozi. Kwanzi nakola hakuna chinhu chinonzi ngozi. Anditika ndo kuunderstanda kwavo zvengozi izvi. Hello pangozi. Yes, zviri sei? Hatisi kukunzwa. Uri paiko? Uri mugomba here? Okay. Hatisiri kukunzwa. Zvana. From point of view yekuti because zvinhu izvi ndakazvidzidza kuchikoro. Not that ndachida zviexperience but ndakazvidzidza kuchikoro. Ngozi dzine patrue. I think ngatiregedze kusakanisa zvinhu izvozvo tu. Ngozi kune ngozi yekuti munhu akauraya munhu. Handiti. Kune munhu akaponda munhu. Ende ngozi iyoyo zodzoka mumusha, yozotanga kuuraya vanhu, yozotanga kudhimanda kuti ndoda mhandara,
kuti ndiripwe. Ingozi yakazvipisa iyoyo. Kune ngozi yamai yavanogara so ndikasaini muchari pangozi. Yes. Muchaiona ngozi yangu muchandiripa. Ngozi yamai ndo yandinotaura pamusoro payo. Ngozi yamai kuripa kwayo kutandabodza. Vanhu vazhinji. Oh, yeah. I think you could explain that. All right, and then yeah. Vanhu vakawana vanzwisisa kuti kutandabodza kuita sei. Vanhu vanofunga kuti kutandabodza kuri involuntary. Kuti unongomuka mangwana makuseni wotoona wakutoita kuti munhu atendera pfungwa wakupfeka masaga. That doesn't happen. Unozvitandisa botso unotozvitandisa deliberately. Because unenge waudzwa kwaunenge uchifamba kuti zvinhu zvako zvitaramuke. Uri kufanira kuita se kutanda botso ramai vawakadai pane ngozi iri kutenderera. Saka uri kufanira kutanda botso iwewe kuti mai vako vaite se vasununguri. So how it works is munhu anobva apfeka masaga achitoziva unenge usikapengi usingatendereri pfungwa. Unenge utori zvamuri imimi dzimene munotomuka mangwana mutoti mangwana ndiri kutotanga kutanda botso rangu. Anditi momuka mopfeka masaga enyu then motanga kufamba mumaraini kumusha kweko vanhu vakatokuona muchisvika pamusha pavo nemasaga enyu vanotoziva uyo ari kutanda botso uyu vanenge vachikuisirai zvinhu pagrain musaga raunenge uinaro riyari aisa zviyo zvake imomo ane chibage anokanda imi semusaga imomo ane mapfunde anokanda musemusaga iroro ane nzungu anokanda musemusaga iroro. Saka unozopedzera wane masaga nemasaga unogona kupota uchisiya wotora rimwe chauzogoni kuzvitakura uchifamba mumisha yese yakakuunganidzai uchitandabotsa. Vanhu ukatosvika pamusha pevanhu vanotoziva kuti kugara kutandabotsa wotokuisira zvinhu musaga rako handiti fine wapedza mazuva ako handinyasoziva hangu kuti how long kuti unofanira kuita how long but I think 7 days paunofanira kuzviita. Zvinhu zvese zviya zvaunenge wazounganidza zvese unozviemta zvese pasi uchitanga kusarudza uchizvisepareta. Unosepareta mapfunde kwawo zviyo kwazvo chibage kwacho nzungu kwadzo zvese unofanira kuzvisepareta zvinhu izvozvo otherwise it won't make sense. Paunenge wapedza kuzvisepareta ndopane punishment yako kutanda botso ipapo. Then kana wapedza kusepareta zvinhu zviyo zviya ndozvinonyukwa zvobva zvazoshandiswa kubika doro. Then kwouraiwa vakuru vemusha ndo vanozoteterera on your behalf vachikumbirira mai vako. Vanhu vekumusha kwamai vako madzikuru ako ndo vanozokumbirira mai vako kuti achiyera mwana anzwa chimuregerera onai atanda botso rake doro rabikwa mombe yauraiwa tambira ichi zvipo zvenyizvo chiregererai mwana wobva wanzwa atanda botso wobva waregera and normally zvinhu zvako zvinobva zvataramuka after that. Saka ngozi inotaurwa namai haina kufanana nengozi iya yekuponda munhu. Ngozi yamai inoripwa nekutanda botso. Saka iwewe kana watadzira mai wako ukazviziva somehow kana kuti ukazviudzwa kwaunenge uchifamba kana kuti vakakuudza vasati vafa kuti iwewe ndakakugumbukira zvakati chaunofanira kuita kuchiaprocha madzikuru ako wotovaudza kuti ndoda kutanda botso wochiti hauraiti tozvita riini wazanaona kusenza ndozozvita weekend yeeaster hauraiti zvikuru. Saka vana sekuru vako vanenge vakatokumirira uchitanda botso rako uchiunganidzi zvako kuti doro rizobikwe vazokukumbirire kuti mai vako vakuregerere. That's how botso goes. Kwete kuti it's involuntary, it's very voluntary. Unotozviita wega kuti mangwana ndiri kutotanga kuita ndiri kutotanga kutanda botso. That's how it works. Wow. Apapa guys madzidzawo ere ndadzidza mazvinzwa zvataura hanzi andi atsanangura zvinyatsonzwika. Ngozi botso ratinoti botso kutanda botso aiwa rinotozoita unotozotanda iri result yengozi mamunzwa chinotanga ingozi yamai kozotevera botso. Saka ngozi yamai amai vako iwewe kana vachigara vachitaura kuti uchazviona kana ndafa wakandirova wakandituka wakandiita zvakati iwewe
you go and approach vanasekuru vako anjadzamai vako wovaudza kuti ndinoda kutanda botso. It's hanzi ndo rinonzi botso racho, unotanda wega botso iroro. Vosvika voti right, iwewe uri free rini? Ndiri free paweekend. Hanzi normally it's 7 days. Masaga ako aya masaga ya osonwa ovuga pamusoro apa kuti rite chimusoro chokuisa musoro wako woripfeka saga riya waisa musoro wako musaga rimwe wotakura masaga kudai. So uchienda house to house, musha to musha, mwana uya nemapfunde okanda, woenda pa next wokanda nzungu dzemusho, woenda pa next wokanda nzungu dzina makanda, woenda pa next wonokanda chimunga, woenda pa next wonokanda chibage vachidaro kusvikira saga rikazara wosiya wotora rimwe uchikanda uchidaro. Handimaona then masaga ako kana zvichinge zvapera wapedza kutakura kutanda botso rako raini ndese wapedza raini rako. Handimaona then wochidzoka punishment yaya inozouya pakuti iwewe uchagara pasi kudai namasaga ako aya wadurura zvinhu zvose pasi. Handika wochi guys handidi kutanda botso, aiwa handidi hangu kutanda botso, mapawa pane nyaya saga ndingapfeki, ndingatakura hangu saga ndikafamba ndichipuwa. Basa guru rekutanda botso riri pakuti kana wapedza kufamba nomusha tumusha wapedza mishese watenderera wapedza wochiuya wodurura pasi muvhu kana kuti paruware hameno saga riya rakasangana chibage, rakasangana nzungu, rakasangana nyimo, rakasangana mafunde munomaziva guys, tetu tudiki tukadai masunflower, rakasangana zvirimwa zvose. Wochisarudza one by one uchibvisa kana ingave raisi yawaisigwa yaya inorimwa iya, uchinonga shanga by shanga uchiunganidza pasaidi, uchibvisa chibage uchisa pasaidi, unoita 2 years ka. Saka botso rakaoma. Kwanzi kusvikira maybe veukama vanzwa tsitsi ndo vanogona kuzoenda kuna mai votaura kuti mwana atanda botso. Honai nokuti it's impossible zvekutauka. Hani muri kuona but unenge uchitove try remove, it's very impossible like kuseparate one by one saga rakazara 90 kg resaga pakaipa guys. Then vanasekuru ndo vozonokumbira kuti chimuregererai anzwa nokuti you can't saga rose you can't guys pafeya cheko one you can't chero kapuwa 20 kg chaiko kuiseparate unogona kuita 5 weeks uchiseparate. Andimazviona. Saka ndo pane punishment yese ipapo. Saka ngozi dziri kunzi dziri paviri. Pane ngozi iyi yamai, handika poita ngozi iyi yemunhu akaurawa mufamily. Handimona. Saka ingozi dzese asi dziri pavakasiyana siyana. Manzwa, pane yekuuraya, pane yekuvhika mai kana kuti yekurova mai. Andimuri kunzwa. Saka ingozi 2 idzi dzakazvimiririra dzakasiyana. Right. Kana vane vamwe vane muono vada kudzidzisawo something uyaitinzwe vane something kuti vatiudzewo kuti panofambiswa sei zvinoita sei zvamunoziva kwenyu kana muriko kwenyu ngozi iyi yakambopinda mufamily yekwenyu mukaisolva makaisolva sei tibatsirewo nekutiudzawo kuti vanhu vadzidze vazive tizive. Right. Kona wandajoinisa itombomira tifuti taure neuye akufona sezvo uri papo. Hi dear pangozi. Hello. Hello, pangozi apo. Yes, pangozi apo. Pane yandoda. Ndazapara examples emachaise ngozi apo. Handiti. Nangoti ndikando imwe maybe ngati kandigopa discussion iyo yero yana mai. Handiti. Inini ndinoziya yamai vanga vari married. Handiti. Nababa. Baba vomisritana namai vonekana pachavo. Handitika. Vorambana. Mai vosimuka vosiya mudziyo mumba. Baba votora vokandira panze voita sezvinhu zvoora zvoitwa sei. Imwe ngozi iyoyo. Ndavaikanga mayoyo. Yes. Yes. Inenge vamishendwa chero vari vapenyu. Iyoyo inozonzi vana kuti vanoripa. Kana baba vakada varipo vana inini munofanira kutozoiripa iyoyo nyaya iyoyo kuvatsvaga. Ini ndakapinda mufamily makadaro iri muroro. Saka takazotowabvunza kuti nehama dzavo pari padei tikatengeswa zvinhu mapoto maiko choto mitsvairo migoti mii yekungoti titi sori ndo zvamakaitwa zvinhu zvenyu iyo nyaya haina kuhendwa zvakanaka. Vakabuda varamwa vakasiya imba nemidziyo nehembe nezvinhu zvavo zvose. Baba vakabudisa vakaturura vakazvisa kuseri kusvikanaiwa nemvura zvikaora zvikati.
saka ndikungoti imwe example vanhu vanogona kuzodiscasa vachiincluda idzodzo dzekuti mai vanomizikwa naana baba vana vacho kana ana mai vanofa baba vasina kuroora. Iyoyo kuti imwewo nyaya yekuti vana mai vanofa baba vakapinda vakagara namai vasina kubvisa mari. Iyoyo imwe nyaya inopandanisa vana vacho vanozosafa nenyaya iyoyo inoda kuripwa kuti nyaya iyoyo. Right. Thank you very much. Kola maita basa mavhura pfungwa dzenyu papa maita basa right. Kola taura chokwadi inda topakangamwa moti mapakangamwa sei. Iripo ngozi yemidziyo zvishuwa yana mai. Munogara kuti mudziyo yangu muchaita ngozi. Ivo mai ava vane ngozi dzakawanda zvisingaiti. Mudziyo yangu muchaita ngozi ndeimwe type yengozi. Yekuti baba vako hanzwa muntu dati muteerere mudzidze vechidiki. Antika mai vako kana vakafa pakasara mudziyo pamba kana baba vafunga kuroora mumwe mukadzi. Baba wako ngavaite zvinhu. Imimi vechidiki vari kukura chigarai makateerera mudzidze kuitira kuti kana baba vakuda kuita musikanzwa munenge makambozviziva makazvinzwawo samwe kana pano. Hanomaona baba kana vakuda kuroora mumwe mukadzi yafa nguya achipinda mune midziyo yamai ava achishandisa ingozi mukadzi munyowani. Kana kuti baba voti kola wangu adona. Kana kuti baba voti ndakubvisa midziyo yamai venyu ndakukanda panze because mukadzi munyowani ndoda kuti auye pana ari kuti inini ndoda handidi kupinda mune midziyo yemwe munhu. Baba vangotora zvinhu zvavo kukanda kunzoko mabhini honhonga kana kuti mvura yonaya ingozi. Kana yodzoka ngozi ichi haiende inodzoka kwamuri imimi vana. Handi muri kunzwa ngozi dzine mataipi. Iyi ndeimwe taipi yengozi. Manzi wakakorwa vachitana ngoni inodzoka kwamuri imimi vana munenge muchivarega paya muchiti buritsai baba murashe inodzoka bheki kwamuri ngozi iyoyo. Saka you have to be very careful. Kana uina baba vako vari single amai vakasheka zvishua it's time for baba vako to move on. Kana muine midziyo yamai vako do right. Deedzai hama dzamai vanasekuru vaya vauye vatore midziyo yamai venyu. You give them everything zviri mumba zvamai venyu motenga kuti one. Baba ngavaendese zvese kana vati vakuda kuroora kana kuti vanobuda mumba imomo vosiyira vana voenda kunogara kwavanonogara nemukadzi wavo mumba umu. Zvinhu zvese zvirimo munedza hama dzamai dzouya dzotora dzinotokusiyira kana musire musina kana poto motenga kutenga poto kuti one poto kutanga kutenga kuti one zvese munopa hama dzamai chero dzakaboka munovapa vanogamuchira zvakadaro. Muri kuona saka ndeimwe form of ngozi yataurwa nakola iyoyi panapa. Saka be very very careful panotaurwa nyaya dzengozi idzi. Dzidzai especially generation iri mazuva ano havazvizivi nyaya dzengozi idzi. Sometimes ifaini kuti vanoita zvinhu izvi vasingatozivi kuti kune maripaketions dzachauya kumberi. Andimaona. Halo pangozi. Hi dear. Hello. Kola vajoina live. Hello. Oh, sorry, yangaenda pamute. All right. Makadii SIS MELLY? Ndiri right muri sei? Ndiri right. Ndachida ngotsinirawo pangozi dzamai idzi. All right, ndotanga ndataura ngozi yemunhu apondwa. Kuti pangozi yemunhu apondwa kana iri ngozi dzaiitika kudhara idzi munhu aipfuka aingopfuka onanga kumhuri yevanhu vanenge vakaponda vacho kwaanenge kwakaparwa mhosva. But mazuva ano sezvatiri kungoona pamasocial media mazuva ano it looks like vanhu vacho vari kuponda vari kuzodzigezera kune dzimwe hama dzinenge dzisina chadzinoziva. Zviri kuzonoafecta vana bamunini vana vekwana bamunini kwabamukuru varidzwe mhosva vasingabatiwe nazvo. Saka ndizvo zvinenge zvava complicated zvinenge zvava kunzonzi zvakudove machechi kuti munamatirwe ngozi idzoserwe kuvaridzi vayo. Imini munobhiliva kuti vemachechi vakanamata ngozi inodzokera here? Kune mamwe macircumstance inodzokera because unenge wamweya wakuita kusundirwa. Imimi hamusirimi makapara. Mhosva for example isitiri vana fomba medu. Ini ndakapara mhosva. Ngozi ndosiya ndageza kuti vana vangu isasvike kwavari. Yoenda yonobudira kuvana vasisi vangu. Ndo vakutambudzwa nengozi yakaparwa namainini. In that case haisisiri ngozi ingori yoga yangozi yakadhaivetwa zvakushanda semweya wetsvina because zvimwe zvacho zvinenge zvakushanda sechikwambo kunzi hamufani kuroorwa nokuti pakaurayiwa murume ari kuda mukadzi. But mukadzi uyu tikatarisa
structure yengozi mukadzi anofanira kubva kumhuri yekwangu ini ndakapara mhosva ndokunofanira kubviswa mukadzi haifaniri kuzobva kune mwana wasisi wangu kana mwana wemunin'ina wangu inonge ichifanira kubva mumhuri makaparwa nyaya asi nokuti vanhu vakushandisa mishonga you find kuti ndinozochenesa yangu mhuri zvoenda zvakunonoparadza kumwe saka mhuri idzodzo dzikafamba ndo pane pakuti back to sender zvakudzokera kuvaridzi venyaya and then tozoya pangozi yamai ngozi yana mai musati maenda pangozi yamai kola ndoda kuti dzokerei kumashure pane zvamataura mati pangozi apa pane ngozi dzekuti kudhara ngozi yaibuda kuvanhu vakapara mhosva ipapo ndotaisa kuti disagree nemi nokuti kubva kare nakare ini zvandoziva ndinongoziva kuti ngozi inobuda as long as muri mufamily handi one bamunini bavana kupi imomo indauraya inini inongonobuda kana kumunin'ina wangu kana kuhanzvadzi yangu ndokwainonobudira kuitira kuti tizvitsvage isusu kuti chichiri kuitika asi ndambodza ngozi inonzi yakangopinda because dei ngozi yaingobuda mufamily vemunhu akauraya vanhu ndinongoti ndezvakuona wega but ndinozoda kuti vanhu vaungane kana dziri mombe vati uyu mombe nokuti pane pasina choice inyaya yekuti ngozi haisarudzi inobata as long as murivo parimwe chete inotenderedza kosei inini mumhuri mangu haizotombotitambudze vangu vana vanenge vachibudirira zvichiendeka kwemunin'ina kundokona kuchitamburwa kuchishura then haisi ngozi kana kuti ngozi dzinotsipikiwa ngozi kuvhara ngozi kuti isapinde munomu mishonga iyi yoenda kunotambudza uko asi uriwo wakaparamura zvinhu iyoyo ndo yandati vakanonamatirwa vari kusundirwa mweya wacho unodzokera kuvaridzi haina kuripwa asi mweya wakudhivhetwa kudzokera kuvaridzi vakapara nyaya yacho kozouya yekwamai inini yandakaonawo ndeyekwamumhuri mamai vangu pakafa mbuya mbuya nguva yehondo vanga vakanenedzerwa kunzi vakapomerwa mhosva yekunzi muroi saka nguva yehondo ukapomerwa kunzi muroi waipiwa unonzi hanzi muzepete wainwiswa wotanga kuhumana kana uri muroi zveshuwa waitaura saka ivo vakanwiswa havana chavakataura vanga vasiri muroi mbuya saka musi wavakazofa zvinhu zvakaitika kare I don't know nguva yehondo kuti vaiva makore but pavakazofa isusu tatokurawo musi wavakafa zvakuripwa nyaya iyoyo yakatobuda pakatobvisiwa mombe panyaya dzese iyoyo kunzi vakapometerwa uroi mumhuri menyu pakabvisiwa mombe zvese kushungurudzwa anything chavakaitwa chese zvaitaurwa hanzvadzi yavo iripo pakabviswa mombe hanzvadzi yavo yakabva yanzi tine mombe idi iende nadzo asi pana hanzvadzi dzamai vangu vamwe sekuru vakabva vasara nemombe 1 because mombe dzacho dzimwe dzaitengewa among pavana vamwe ndo vaitengesa mombe dziya dzotengwa nevana vese vaikontributa sevana vaita ruchiva mva vasara nemombe 1 saka vamwe havana kuzviziva namai vangu havana kuzviziva kuti budha havana kuendesa mombe dzose asi mwana wavo vakatombaudza kuti baba madii kuti mombe iende pari kuenda dzevamwe vakamunyararidza kuti usataura asi chakazoitika ndechekuti zvinhu zvanga zvisingavafambire zvakanaka vamwe navamwe vanenge vachifamba ndopavakaudzwa kuti kune mombe iri kunetsa pane mombe yakasara anamai yangu akatoshamisika kuti kune mombe yakasara sei mombe dzese dzakaenda ndipo pavakazofonera nabhudhi vacho kuti kuri kunzi kune mombe yakasara zvikanzi zvoni ivavo sekuru nyakusara nemombe izvezvi vakasara havasina kana mombe kana 1 mudanga rese dzimwe dzakarohwa 4 netrain ka1 mombe dzese dzakaparara danga rose rakaparara vakazotanga kutokontributa mari ndo vakatozokontributa mari yekuti mombe iyi vatsvake mombe imwe yekuti iende tevere koko saka ngozi dzamai dzine simba plus inobata vana vese nyangwe mukaparirwa ne1 inokuafekta imese saka munotofanira kutozoripira mumwe wenyu kana patoita mwana benzi akuparira imimi vase vana munotozobatanidza kuti muripe mese because zvinokuafekta imese wow okay right thank you very much kola maita basa guys mazvinzwa zvatoka nakola hanzi kwavo hantika kwavo kwakaitika nyaya iyo yengozi yakadai handi sekuru vakaita mbuya vakanga vachinenegwa mhaka mumusha kunzi muroi ivo vasiri muroi saka paita lesson apa be very careful zvamunoudzwa kumamisha uko kunzi mbuya vanoroya iwe utofamba nesaidi rekuti mbuya vanoroya hausati wambovaona vakakura chisero hausati wambovaona vakagadha chibhurumu hausati wambovaona usiku vasina kupfeka nekuda kuti wakanzwa vanhu vachitaura kuti mbuya vanoroya iwe wobudisa muromo munobva waita munyama kunobuda zita rako kunzi ndiye akataura kuti mbuya vanoroya muri kuzvinzwa kana mbuya vaya vazofa pamwe vamwe vanenge vasingaroyi mozati kuzimbabwe ukasviba ukaita muchembere ukaita munhu mutema unonzi unoroya munombozviziva kuti mbuya
mbuya vekuzimbabwe vatema vanotonzi muroi. Ukangosviba chete kuzimbabwe chete utonzi muroi, ukangochembera utonzi uri muroi. Saka vana mbuya vakawanda vanoaccuswa kunzi vari muroi, kana vakafa kwanzi vanoti makava-accusa, makandi-accusa kuti muroi, munofanwa kubhadhara. Pahoita sekuru vakaita ugiridhi unotongowanikwa. Mombe dzaindiswa dzimwe vasara nehwani mombe, zvakaramba zvichingonetsa kusvika zvazonobuda pakufamba kuti aiwa kune mombe yakasara ngaiinde mombe iyoyo. Asi nyakusara nemombe uyu zvanga zvotomunetsa wese kusvika pakuti izvozvo hachina kana mombe hwani dzakafa dzose giridhi. Saka mudzidze apa pamunenge muchidedza vanhu kuti varoi paya vana mbuya venyu kumusha uko nekuda kuti makahotspotwa makangova zvichitaurwa kumusha. Ende kaucha yedu handisi tine makai kazhinji kachona kaucha yedu vana mbuya vane dambudziko kumusha uko vari pataiti vanongonzi varoi. Asi vamwe vacho vasingaboroi mufunge vanongonzi muroi varoi apa. Ukangoita chandakaona gaisi ndonyepa here, ukangoita munhu mutema mbuya vari kumusha ukangoita mazino akaita sekuti akabuda panze kudai uri muroi. Inhema here mbuya vatema voita sekuti vakaita mazino akati budei pacho kudai unotoi uri muroi. Inhema here taurai chokwadi gaisi unotonzi uri muroi. Saka kefu paya pakuti munozoyo hanzi ukangoita maziso ukangoita zvisingawisiki kana kudai kunonzi masawa anotyisa fesi yavo ndaiona izere uroi. Apa havana kana uroi hwavanenge vanahwo. Mazvinzwa kuti mufemili kana usina kuona mbuya vachiroya handimaona usataura ndizvozvo kune kutodzana zvavanhu vasina vakatobuda pazvesei kudla vanhu handimaona imozvizivawo. But nyaya yengozi imwe inotinetsa panhu pamwe chete guys. Saka munodudza here kuti kuna naAmerica kune ngozi, kune vanhu vatema kavari kuna naAmerica uko kune ngozi here, vanoripawo here ngozi kuna naAmerica because we are all Africans ka and we are all blacks. Kune ngozi here kuna naAfrica. Ndipindirawo ipapo because tiri vanhu vatema tose, kune vanhu vatema vari koko. Kune ngozi here muri kunzwa madzidzi anditi nyaya yengozi dzakawanda. Kune yekwamai iyo kwaino iyo ndingadoihlawo pandadoirondedzerwa panapa yekuseparita zvinhu inotofundisa. Koita iyi yekuuraya yekuponda hanzi even kuvarungu iriko wo asanambozviunzwa angu ndaingofunga nezvekuzimbabwe chete asanambohwa kuchinzi kana South Africa chavo chako asanambohwa kuchinzi kune mweya wengozi asanambohwa kuchinzi kune mweya wengozi totokandozviwawo kwedu kuzimbabwe tokatongozva kuti kune vanhu even kupfuka nyaya yekupfuka chaiko zvidhoma tongozvibona kweduko. South Africa sadambona zvidhoma isu gaisi muza kuti tinotofamba kusvika na 3 na 4 kwaedza pandakambosangana nechidhoma kuSouth Africa zvidhoma zvangosara kwedu ukafamba unosangana nezvidhoma kutsenge kumamisha uku ndo kwazvinonyanya kutambira minoti zvinombofamba sei kumamisha uku zvidhoma zvinotoonekwa zvipoko asi kutaundi kashoma tikangohwa chapegi chiya ndo chakanetsa nechiya chehurere riri mugweru riya raibhadharisa vanhu mateksi mari rinenge rakecha chete but otherwise hakuna kumuka takambodza chi nezvezvipoko kutaura kuti zvinowanzokuwanikwa kumusha hamene kuti sei ipapa right. Saka ngozi yacho yakawanda hanzi kwedu havadaro havo anoroya anenge achitosikanwa anenge akaonekwa sei namaiti munenge makaona sei kuti uyu munhu anoroya because kuti pazonzi munhu anoroya hanzi hakuna kusina ngozi madha handisati namboona mwanangu dzimwe ati like nemaplatform atina emasocial media tingati tichionawo kana pamakune dzimwe nyika uchitwa zvechii unoona kuti sofa hatisati tinongotsikirira kwedu isu wangu titambira kumaplatform even emanigeria chako tinenge tiriko because kunotoonedzeko dzinoda chete alright chirega nenyaya reutaure iwewe taurapo. Alright, SIS MELLY, ndine flu so forgive my voice. Ini nangu ndine mubvunzo wekuti zvoni zvamuri kubvunza kuti zvoni ngozi it seems like iri more prevalent kwedu kuZimbabwe uku kwekuti kunoku vanhu vanourayana a lot but haumbofa kwambonzwa nyaya dzatinonzwa kunge kwedu uku. So my question is it a matter yekuti zvoni is God more powerful than Ngozi, or is it a matter yekuti maybe we're creating these things based on our beliefs because your beliefs manifest. Kana wakakura uchinzwa kuti zvoni wakatuka mai unotanda bots unoita ngozi paunozotuka mai vacho you're expecting that outcome to happen.
Zvangofanira kuti zvoni, like, let's say even in life in general, kuti wakanyora, if you sit down today and you're intentional on the things that you want in your life, when you're at least say, I want these things in the next 5 years. So when going to Shkangan, but wakasotokera back, you know, in those 5 years, you can see kuti you've actually maybe achieved those things. So is it not because maybe we believe these things? Because ndakambona kuti situation yekuti zvoni pane mwana wokuti anogona kukura achizos kana kuti aiwo lirombo chesa rombe ozvibhilivha utozoona kuti upenyu hwake everything she tries anochiita rombe racho kwete mwe kuti anokura achinzi uchaita rombe chesa rombe achitozviramboti kana handisi rombe otoona kuti zvoni paanokura anozobudirira. So is it, do we not create some of these things based on our beliefs? I'm not so sure also, because I would like to agree with you, Panyaya, kuti sometimes it's not our manifest, because as it is the muromone power. And whatever that you say, most of the things, it comes to pass. I'm speaking things into existence. Yes, it even sometimes the more reason why I always tell people BP because you are actually like claiming it, and you are actually like putting it on yourself, like you are claiming it in course yangu, you know, because muromo une simba kugara uchiti kune mwana uyu achaita hure uyu uchaita hure iwe handiona mwana uya uyu anenge asingazivi uchingoramba chingobabatidza mwana wako because uri mai une bond nemwana ndi wakazvara mwana uyu uri kuisa chihure pamwana kugara uchitaura kuti mwana achaita hure handika and in the end mwana anokura chihure chotaka kumanifesta mwana you spoke the words mwana anodii kuti mwana achaita hure so it manifests but ari mwana wokuti anozviramba anogona kutobudirira kuti sazoita hure racho. That's my question. But now I don't know ipapo mandipa kuti andizoziva kuba kuti ngozi iyi ndezvekuti tinozvibhilivha here zvatinotaura kana kuti chii ipapo handichaziviwo ndopandoda kuti titsvagewo tiwane kuonesana nevamwe tipakamira sei. I was going to make it a sense why it would just be prevalent in one culture. There was a time in India I went for a work outing. So I need to understand my Indians, a lot of people. This was explaining, you know, you hear about these ghost stories. And that was a thing that I that you poke I mean, I have seen it. But you say, how is it just a Zimbabwean thing? You know, it's like I don't know why it has to be, you know, in one culture. But that was just my engongo. I think I see my beliefs here. Okay. Right. Thank you very much, caller. Again, thank you that we are phone about the direct call. Hello, caller. Hello, SIS MELLY, Murisei. Murisei. Ini brought up pamusoro pengozi yamai nengozi yemudziyo nengozi yemudziyo zvakaitika kumusha kwedu isusu. Ini musha kwedu kwamusana kubhindura tete vangu inini tete vababa vangu hanzvadzi yamai vavo vakafa kudhara but vanga vachiri married. Mudziyo yavo property yavo haisina kugovera saka vekushawashoko hazvina kugoverwa saka zvakazoitika I think izvozvo kuti vanenge vachimbonetsawo spirit yavo ichinetsawo mukati memuto imomo vakazoshedza vana vavo vakazoshedza ana sekuru vanova nababa vedu isusu vakati kwete kwatiri kufamba tingofamba amai tingobata mai vedu saka tikuita kuti toita sei tingonzi ripai vaunganidzawo madzisekuru nesuwo vana vanzvadzidzani. I think tiri chizukuru chechitu kuna teta because nditete vababa vangu vanhu vaungana then vana vakauya nemapoto macups zvinhu zvese mudziyo yemumba yese mudziyo yemumba haina kupiwa ana baba vedu inopiwa hanzvadzi vana vahanzvadzi isusu tisakapiwa munogoverwa maplate anotorawo plate anotorawo chii makaungana ndiko kuripa kwavakaita pavazopiswawo mombe yemadzisekuru vakangoripwawo zvakadaro kwete ngozi yamai zvandakanzwawo inini I think zvakuenderana nenzvimbo kuti imimi munobva kupi.
I think kwedu kunana mashonana kumadzezuru ngozi yamai zvandinozivawo zvangu ini nezvandakatoonawo wakatuka amai wakaudza amai zvemubhurukwa wakaudza especially wakaudza amai uroyi kana kuti amai vakaita boyfriend iwowo vatsura kuti muri kuitirai boyfriend izvo hazvineinewe unonanga kumadzisekuru kana amai ako akakutadzira unofanira kuudza madzisekuru hanzvadzisa naamai kana ana mai kuti ini ndaita problem namai yangu zvikunoita zvakadai ndovanokugadzirisai but amai vako ivavo mazono kune matoxic parents avariko amai vako ivavo kana vachiri vapenyu chandoziva utande botsa amai vako vari vapenyu unotanda botsa amai vako vafa kana vari vapenyu vanokuudza izvi zvakatoitika kune munhu wandoziva vanokuudza kuti zvawakaita kana vari amai vari open vasina utsinye vamwe vaivai kutuka kwawakandiita kana kuti zvawakandiita mwanangu ndikuda chakadai ivo vanokuudza kana kuti iwe woshedza hama dzavo wotana sekuru huyai ndakatuka amai kuti ndakadai amai ako anotaura zvawakaita iwe unenge uripo then amai ako anotaura zvavari kuda ivo in front of hama dzavo kuti inini zvakandiita izvi ndikuda chakati ndikuda chakati vanotaura zvavari kuda then woripa chakanakira kuti haufanira kumirira amai vako haufanira kumirira vafa kana vafa ndipo paunotanda botsu kwedu isusu unopfeka masaga wozorwa madota unotendera botsu mumusha mai vako kuti kumusha kwababa vako unotenda kumusha kwamai vako ndipo paunenge uchifamba uchikumbira chibage nezviyo because chibage ndechehufu kubika doro zviyo chinhu zvinobikiswa doro unofamba madzirora emumusha mamai vako vakadzvadzisa vamwe vanokurova neshamhu vamwe vanokurova nemutsvairo vamwe vanokudzinga kana kudira mvura iwe unofanira kutongogashira zvese zviri kuitika ipapo waunganidza zvese izvo kwobikwa doro musha kwamai vako kuti musha kwako iwewe kwabikwa doro madzisekuru vanenge varipo kwabikwa doro I think panozokuseti kwako iwewe kana hama dzako vanozongouya nemombe koripwa karipwa zvopera ndinobotsora ndoziva saka ndati zvinoenderana nenzvimbo kuti muri vekupi but isusu kwedu isusu especially kunana bhindura ana musano uko mazezuru mazhinji ndizvavanoita saka zvakuenderana vekumasvingo vane culture yavo vane maitiro avo mandau vane maitiro avo saka it all depends kuti unobva which region in Zimbabwe kuti why Ngozi ingori kunana Zimbabwe ingani kunana Nigeria mamovies aye munoona munhu achimuka wani aiwa kumuka neNgozi zvinhu zvitu zvakasiyana ka kuita chipoko chekungomuka cho chishungurudza munhu akamuraya zvisina vamwe vanhu mukati zvino yedu yekuZimbabwe inototi ndakaraini rose ichitodai but even kuvagosti iri kutongomuka zvekuripa izvo ndo culture yedu ndikuti haungati wakauraya munhu sisimeli woenda kuchechi une ropa mumaoko waraya munhu woenda kuchechi wotanga kudzinga spirit yemunhu iyeyo kuna Africa sindo zvavanongoita wani kuna Ngozi vanongoita zvekuenda kumachechi izvozvo handingazivawo but it all depends kuti vanhu vanobhilivha sei but I believe as an African kuti nyika nenyika zviriko only hatizvizive hedu but zviriko izvozvo kana makambonotisa pane muSouth African akabva kuSouth achifamba ainzi akauraya muZimbabwe achienda kuZimbabwe muZimbabwe nika akauraya but why is that spirit yemunhu iyoyo iri kumutormenta because tine maZimbabwe kwedu ndokune Ngozi zvinhu zvacho ndokunoitwa zvengozi indovambidza zvandakambokudza istori yemukomana wemombe yokuurayiwa kutoyando wokutungamidza musoro
All right, sis Melly. All right, thank you very much kola tadzidza outside kuna namabhindura uku kuti kunoitwa usei. Thank you very much. Hanzi kuna nabhindura uko madota kurohwa shamhu nemitsvairo kuti wakarohwa tandamai uchikorekta iwisa nezviyo zvokuti kubikwe doro. Hamoti doro rinenge chizozvipinda papi? I don't know. Kusaidhuna nabhindura uko ndo maitiro ava vanoitawo. Right. Hello dear phone. Hello. Nyasha, hello. Sis Melly, sure vachikolekta chi chikafu is unotsvaga paleta vachiikolekta. Indine mubvunzo Sis Melly panyaya dzengozi idzi ka. I think zvinhu zviya kuti zvizoitika, the family would have done something pachitunha chemunhu wavo. Handiti? The reason why I'm saying so, Sis Melly, I witnessed a situation yamai. Yeah, it's my echoes, yes. I witnessed pana vamwe mai vakashaika kumaraini kwedu kuBulawayo. Taingovati mbuya. Vakapiwa chirwere nemurume. Mukadzi paakatanga kurwara serious. Murume ndobva atiza ndobva anogara kumba kwegirlfriend. Agara kumba kwegirlfriend, mai vaya she remained behind mumba nevana. Vakazoshaika. Murume uya akauya the day she passed away. Easter itove mumba. She passed away. Ndobva tamufonera murume. It was early hours makuseni kuma 7 chaiko makuseni. Ndobva tafonera vanhu, ndozvaitika. Murume anga atova kubasa. Anga atosvika kubasa. Patakamufonera kuti mukadzi wako aita sei ashaika. Then he came pamba. So mai ava in everything that was happening, vaisaudza hama dzavo. The only person vaiudza muroora wavo mukadzi wehanzvadzi. Ndiyo vaiudza kuti baba vepano havachagari pano, maproblems avo ese vaiudza muroora. Handiti? So her relatives didn't know. But then they ended up knowing because muroora akazotaura kuti ndo zvachiitika panapa. Baba ava mukadzi atofa kuma7. Ivo vanga vasitoripo havachagari pano. Okay, fair and fine. Vanhu vekumusha kwemukadzi ndobva vauya vakati it's fine, iwe wanga usina kuroora. After all these years, 16, 17 years uine mwana wedu, hauna kumboroora. Tanga waripa kuti mwana wedu afa sei iwe usipo. 1, 2, woroora tisati taviga munhu. Sis Melly, taiva mukicheni tichitobika zvemuraini chichi. Ndakaona baba yavo vachipinda mumba vari chahwihwi, vakanopinda mubedroom vakabuda nemboma, vakabvumburudza hama dzomukadzi dzose dzaiva dzigere panze. Sis Melly, takakuturiswa mapoto angauya nehama dzemukadzi tichibikisa panhamo. Vanhu vaya vakabuda vese vakati zvino hamusi kumuviga isitisipo. Okay, fair and fine. This guy decided to go ahead with the funeral. Despite vana baba vemuarea, vana baba respectable, vana baba vemuarea. Despite mabosses ake ekubasa, vanhu varume vechikuru nemadzimai echikuru vakaedza kumugarisa pasi Jimmy kuti siyana nekuda kuviga mukadzi uyu hama dzake dzisipo. Akati ndezvenyu izvo, hanyizingeni mina lezo. Ndoda kuona kuti bhokisi rake richatadza kudzika pasi here. Sis Melly, takaviga mai ivavo. Hama dzavo dzakamira kukona uko, dzakatitarisa zvedu. Bhokisi rikauya pamba. Jimmy ndiye akatobetsedza. Maamuripo muchivigawo sanini? Easter tiri madzisa hwira emuarea. Isusu tanga tingoriwo vanhu vemunharaunda. Wamusingazivi. Zvotaidgodii Sis Melly because paiva nevana. Isusu were feeling pity for the children kuti okay, hama dzekwamai dzatiza dzaenda. Dzekwababa they never really got along with them. So we had to stand by those children because vaitowirirana nesu isusu. Ende vaitotiti mbuya muzukuru because mai vavo ndaivati mbuya. Handiti munoona.
Saka we ended up having to stand with the kids. Tikangoti, no, it's fine. Whatever is going to happen is tichamira nevana. Sisimeli box rakauya baba vakatobetsedza kuburutsa box remukadzi wavo mumota. Rikapinzwa mumba. Day ratiri kuti musi wacho vari kurarama pamavo for the last time. Box rikapinzwa mumba rikagadzikwapo. Takarara tichimba tiri 4. Inini, sisi vangu nevamwe vakadzi 2 vemuraini. Tichimba tiri 4. Hama dzake yemurume dzakadovata zvadzo kuvata kubhoxi ikoko ndokwavai vakavata. Amwene vatete zvese zvakavata kubhoxi rakagarapo ivo vakatofuka machira vakavata. Takarara tichimba tiri 4 tikati hatirari mukadzi uyu taigara naye muarea mumwe wedu hatingamuregedza achienda saizvozvo. Takakwapa tata usiku hwese. Akarwara angapiwa chirwere. Alright. Yeah, I think she didn't accept kuti apiwa chirwere. Anti ndo zvimwe zvakazomuraya plus zvakazomuaffecta nemoyo. It just became a complicated situation. So anyway, morning of the burial, tikati maybe hama dzacho dzichauya. Hadzina kuuya sisimeli. Box rakavhurwa navatete. Hanzvadzi yemurume. Ndo vakavhura box. Kati okay, it's fine. Ndobva paitwa body viewing. Vakamira ivo vatete kumusoro kwemunhu asiri hama yavo. Vakamira ivo vatete. Vakazvirova dundundu vakati ndinozvigona. Tikatakura hama dzacho dzakamira kukona dzakatitarisa. Tikati iyi ndo inoi ngozi iyi yapinda mumusha. Baba yavo takatakura bhokisi redu tikaenda kumakuva sisimeli. Svikei kumakuva aiwa paimbwa paparidzwa nevekusaidhi remurume. Tapedza bhokisi rakati richidzikiswa raakufushirwa. Murume ndiye akabva akapfeka tracksuit. Akawinya matracksuit nematisheti ndokupfeka kepesi mumusoro ndokunonga foshoro akafushira mukadzi. Munoziva sisimeli nhumbi dzamai ava hadzina kugovewa. Baba after 2 weeks vakatora girlfriend yavo ikaita move in. Hembe dzamai ava isi takatozonzwa nevana because from that day I've never gone back to that house. Vakatora nhumbi dzamai ava vakakanda pamusoro pegaraji. Moona magaraji ekurokeshini aya kuti chinenge chingori extension chiri kungoenda kugate chakangoiswawo marata. Ndo pakakandwa machangani bhegi aiva nehembe dzamai iva zvakangozoora zviri pamusoro ipapo. Hama dzavo chaidzo hadzizivi kuti mwana wavo akavigwepi. Nhumbi dzake havana kudzitora. My question is, sisimeli, until today baba vari kutogara lavish lifestyle nemukadzi wavo girlfriend iya vatozvara vana vavo vairi varipo pamba ipapo. Saka ngozi yacho iripi is my question. Iripi after all these years. Gogo vakashaika I think if not year 2000 until today. Ngozi yacho takangoimirira kuda vakavhara ngozi kana kuti vanotonoitwa nayo ngozi but muchazviona vachakudziya muzvisivi. Because vana vacho vakangoti vati samuke vakabva vati evo isu zvepano hatichadi. Saka kuti tichanzwa information iri kubuda mumba macho hapasina achatoudza. Saka inini ipapapo ndopandine mubvunzo kuti ngozi kana iri ngozi yemachokwadi iriko chaiko chaiko sisimeli mai ava wai vasiri kupfuka chero kupfuka havo mumba mavo. But handisi munoziva kuti zvimwe ndopa panonzi ncharava vana nezvemadzama vavo kuti ngozi iyo inogona like dzimwe ngozi dzinonetsa vanhu nhasi ingozi dzakaitwa nevanhu wachembera kudai chitaita isu kwakura kudai kozoi kune ngozi yakapagwa hamene kuti ri vanhu vachatombo vazivi pamwe it could be the case zvokutoti vachazouya ndo vachabatwa nengozi iyoyo. Amen. It's sad, sisimeli. It's sad. Zvakaitika panambuya vangu it was sad. Vane zvivindi vanenge vanotoroyawo ivavo vanhu vecho vekumurume zvivindi zvokuvhura bhokisi remunhu vanoriwana vakazviwanepi. Sisimeli, inini pandakazomboda kuti ngozi iya yatanga ka vatetenya kuvhura bhokisi vaya mafiro akaita mbuya ndo mafiro avakaita tete vavo ekupuwa chigwere. Exactly, ndo mafiro avakaita ekupuwa chigwere.
vakapiwawo chivanenge vanga vatori nacho, mafiro akaita mbuya zvekuti vakafa vakunzwa mwoyo, vakungozviitira weti, vasingachagoni kana kumuka kana kudii, vakangoiti vatete vavo vakangofawo the same way. Makuseni vakangomukawo sezvakaita mbuya kuti vakamuka vakati kumwana ndibikirawo porridge, mwana akabika porridge akavapa plate vakadya, vakagadzika plate paside pombedha ndiye sarai. Ndo mafiro avakaitawo tete vavo. Amen. Pamwe ichiri kuuya amen. Iri murodhi iri kufamba. Vari kupambaira zvengozi yacho. Asi ndoti vamwe pamwe ndizvatagwana nakola zvokuti zvaunenge uchibhiliva. Noti 2020 if I'm not mistaken. Later. 24 years later kuna chetika saka mwana kola ungachiti zvinodhipenda kuti unozvibhiliva here vari right. Nokuti uyu akati mina handisingeni beso akazviramba akati ndoviga nokuti akari mukadzi wangu pomwe kudaro zvatomuescape. But inini sisimeli inini time ndosaka ndichiti nini I think it depends nokuti family yacho inoitei, because kwandanga ndakaroorwawo kwaiva nengozi yaivepo. Iyoyo ndakatoiudzwawo, ndakagarawo pasi ndikaudzwa history yacho yekuti pana vatete vaiva naamwene vavo vakabata rafu amwene vachichengetwa mugaraji, izvo zvigaraji zvepanze, pavanga vorwara necervical cancer vakatanga kubuda honye chichi vachiora, you know the story yekuti chibereko kana chakuora and all that. Vatete ava ndokubva vabata amwene rafu vachivachengeta mugaraji. Saka one wevana vavatete ndiye aitumwa neplate yechikafu kuna mbuya vake. Saka mwana uyowo nekutya aingosvika ovhura door slightly osvededza plate. Osvededza plate. Mbuya vaya ndofunga nekusagonawo kuchasumuka, maplate akapedzisira aita queue. Vakazosvika amwene vangu inini pavakazosvika dhei ravakazosvika ndopavakazoona line remaplate. Izvo mbuya vaye vaisagona kusvasvavira kuti vatore chikafu. Okay, fair and fine. Mai ava ndokubva vazoshayikira mugaraji imomo. Hama dzavo ndobva dzadaidziwa. Fortunately, hama dzakasvika before mapurisa asvika kuzobvisa bhoti. Hanzi vakangosvika ndobva vapinda mugaraji imomo ndobva vavhara door. Hama dzacho hakuna anoziva kuti vakapindamo vakaitei. They were in there for a good hour. Ndobva vazovhura door, mapurisa asvika, chitunha ndobva chabviswa ndobva chanovigwa. Okay, fair and fine. Years later, sisimeli, vatete vave kubata amwene rafu. Vakazvara vana vavo 7. One uya first born aitumwa nechikafu, ndiye ega akaroorwa sisimeli. One ari ega kudai. She had a very happy marriage. Yes, she's now a widow and all that, but she had a happy marriage. The rest, vasikana vese mahure mumabhawa, vakomana vese imbavha dziri mumajeri. Pandakazobvunza amwene wangu kuti kochiko chiri kuitika, ndo vakazondudza kuti ingozi yambuya vaya vaibatwa rafu. Saka ndo pandakaona kuti ngozi inogona kumanifesta, and now zvaakuninivira nekuva zukuru. Mahure aya ari kunozvara kumabhawa ikoko, vazukuruwo zviri kuvahakawo zviri kuendawo navo. Apanyakupara ngozi yake akafa akaita. Hapana chaanoziva yakusvinetsa vasara. Yakuchinetsa vasara. But inini what I want to understand, sisimeli, is how come isusu tinozoripisiwa ngozi dzatisingazivi? Isitakaripiswa panhamo yababa vedu kuti tete venyu vakatuka mbuya venyu saka ripai, tikatoripisiwa mombe 2 dzezvino nepavakatukirana nezvavakaudzana hatitombozvizivi. Ndo zvazvinoita ndichakurova ine izvo tokodzokera pastatement yere kuti ndichakurova ine zvinhu zvemadzibaba enyu. But it's unfair kasisimeli kana toripisirwa zvinhu zvatisingazivi. But unongorohwa nazvo ungagodi ndo zviripo paground. Ndogurwa neshambo yatisingazivi. Ungagodi. Ameno kubva ngozi nini chandakaona, it depends nefamily.
zviya zvekuti vamwe vanovigwa nemutsvairo, vamwe vanovigwa nebanga, umwe unovigwa nedemo, vamwe vane marituals ava vanoita. Reason ndechiye kuti munhu akafa anoiswa demo, anoiswa banga, anoiswa bakata, anoiswa sando. The reason ndei? Asi zviya zvekuti munhu anenge aurayiwa here. Handioziva munhu kaichikuone vamwe nhasi toda kutoziva wamene. I think ndezvekuti munhu anenge aurayiwa. Pane musikana wokumidhubhegwe akashaika akanongwa akafa takatonzi misire banga kana nevabereki vacho pafoni tikagoisawo banga iroro mucovid but ndakanyatsoshaya kuti takaisa banga nemhiripiri, takaisa banga nemhiripiri dzered dziya nedzegreen dzered hatinazo dzegreen, tikaisa masavhana masavhana ndofunga anga rekuti ndodoro raimwa handimona, but banga vakatokumbira kuti mubatisei kudai handimona. Mbuya vahwani vechikuranga mamai venena mbuya ivavo neni tisanga tiri chikuru mwisa vana vangu vari vadiki vaningina vakachikurangara nyaya mbuya ndotya mbuya vaya vakajimidza kuno banga richo vakatotora banga nyuwani kudai so vakatomubatisa kudai hati anenge afa akazonyatso kuribata but akadai so nefodya something like that pute hamuti anga ripute ripi racho handimona zvakatoiswa mukofini. I think ndezviya zvekuti tevera wese ane ruoko rwemukufa kwako. Saka handizozivi kuti anenge achivacheka nebanga achivazora mhiripiri here pachironda chacho. I don't know hangu chichakaitika but zvakatoitikawo papa izvo zvendine first aid information because ndaite banga rakadouya ndikadoribatavo banga iroro zvese nebibi ikatokudza chiko zvinhu izvi zvikanzi mai vavafona kuti ngazviswe ngabatiswe aende nazvo zvacho zvandiri kutaura. It goes back to my point yekuti it depends on the family sisimeni. Kune mamwe mafamily anongofirwawo zvingofawo zvakalota havana chivanhu chavanoziva. Honestly isusu mazera edu sisimeli 40s 30s 20s zvichidzika macultures awa we don't really know them, saka kuti tizozviita tozvizivirepi? Pari tricky pa pari tricky. Saka kana muri musitorina vanhu vakuru vanozviziva kana kuti musiri mafamilies ayaya kuti aisita hakunamata hatiiti izvozvo izvo then honestly ngozi yacho hapana. Savana yanga iri yaimwa achiri kurarama aimwa savana saka vaingoitawo kuti maybe munhu aendewo nesavana yake achimwa savana kwaari kunosvika ndizivi. Hanzi vamwe vanoisa mutsvairo chacho but ndinoti kuti reason inenge iri yechiye kuisa zvinhu zvakadaro. Bata wakadaro nyanja timbonzwa kola vari panext hour muta yako foni kola. Hello sis Melly, muri sei? Kanjani? Ndiri bo aidi hangu I believe kuti hakuna chinhu chinonzi ngozi. Nyaya inenge iripo ndeyekuti zvoni kana wakakurira mufamily inenge ichiitwa zvechivanhu zvekuti kana munhu akafa anodzoka and stuff vachibhilivha mune izvozvo and then pane vanga vachibvunza kuti izvoni kana munhu akafa iwewe kana baba wako akauraya munhu ngozi iyoyo yosairirwa kwauri ukaenda kuchechi hazviperi, ngozi inotopedzwa nekutonamata as long as you repent with all your heart. Kana uchinyatsokubhilivha kuna Mwari chaiko chaiko hakuna chinonzi ngozi, zvose zvinopera zviya zviya. Makamboita ngozi yekola mukaenda kuchechi kuti tinyatsokuve confused tinyatsokubhilivha kuirana nadzo kuti confused kuti hachokwadi makanga mune ngozi makaenda kuchita pera kuti mune wamunoziva here akaita ngozi akaenda kuchechi. Ini nyaya iripo ndeyekutoti inini ndinotonzi pandakakura nditi ndainzi mukadzi wechikwambo because zvainzi sekuru wangu vakauraya munhu vakabva vaisa munhu iye kwandiri and stuff and to tell you the truth sisimeli pane pandaitombombhilivha mune zvechivanhu ndichitomuka ndichitoisa bute. You know what happened? Ndaitomuka ndakatorarwa nezvikwambo izvozvo ndichitomuka ndichitoona kuti apo ko apa ndanga ndakararwa but since the day I told myself kuti no izvozvo handisiri ndakazvibata ndikaenda kuchechi ndikatendeuka nemwoyo wose ndikanyatsokubhilivha muna Jesu Kristu saise nemuponesi wangu izvozvo hazvitomboshanda sisimeli. So I have a testimony. So hakuna chinonzi ngozi but iwewe kana ukati haubhilivhi mune ngozi but uchiri kuita izvozvo zvechivanhu haubhilivhi mune ngozi haubhilivhe muna Mwari. The fact is kana usingabhilivhe kuna Mwari pane kumwe kusaidi kwaunenge uri those ngozi angori mademons as the first caller said kuti angori mademons and zvechokwadi mademons. Chimwe chinoitika ndechekuti zvinhu zvatinotaura nemaoko edu ndosaka chinzi muromo une simba. Macases ariko and macases anoshanda
saka yeah ndozvandinofunga simela handina hangu zvakawanda but it's not iwewe waitwa mukadzi wechikwambo wengozi yakabatwa nasekuru vako apa. How old were you? Yeah, I was ndakatodhiklewa ndichiri mwana mudiki and marelationship ainetsa chirona nhasi achiri kungonetsa. Pawakazozviziva iwewe kuti uri kudziwa uri mukadzi wechikwambo ungane makore mangani? I was 20. Wanga uchiri virgin? No, I was not virgin. Ndakangotanga kutongozviudzwa kubva ndichingokura munongoziva uchienda kumacheka. Pane mubvunzo wandida kubvunza, might sound funny but in reality andika kana uri virgin wakatongorara nemurume unorara nechinhu chinoona sekundarara nechinhu iwe uri virgin chinenge chikurara pai? Sisimeli unenge uchitorota uchiitwa bonde wotomuka zvakatoita semunhu anga achirara nemunhu but iwe usati watomborara nemunhu usati watomboziva kuti chinonzi bonde chii. Yeah, saka yeah. Saka ndinoda kukurudzira vanhu kuti vanhu tendai kuna Mwari. Mwari anotiregerera zvokuti hanzi vana baba vakapara ngozi saka takusafa maconsequences. Hazviko kana uchinamata naMwari nemwoyo wako wese. Zvinoitika kune vanhu vanonyengerawo kuti nhasi uri kuchivanhu mangwana uri kuna Mwari, you know those people. So that's what I believe, Sis Mary. All right. No, thank you very much, Kola. Thank you very much. Because my echoes. Right. Yo paka ipa regai ndimboverenga yatumirwa panapa atadza kufona adelita kwenda kuverenga nyaya yake yanitumira yadilita nyaya ndaverenga naiwe kuri kuzvavisa sei naiwe kuwaisa nyaya ndikutsenga ndichiverenga shuwa naiwe iwe SA number iwe delita zvemessage yana nditori pa standby nditega ndidziverenge kunoita seiko iwe adelita severenga apa nyaya ndaiona. Right. Hello, Ngozi. Hello. Yes. Tasera say. Yeah, inini chandoda kana kuti kubvunza kana kutsanangura ndechekuti icho chinonzi ngozi chii. Asi ndoda kutanga ndatsanangura muziviro wangu first. Ngozi kuzoti inzi ngozi inenge chinhu chinenge chadeketererwa nevapenyu kuti munhu amuke. Ndo kuzonzi inzi ngozi. Just like munhu akafa vanotora ropa rake voita zvavanoita ipapo. Ndo kuti munhu agobuda pane umwe munhu kuti ataure kuti inini ndinoda chakati. Handiti ndo kuti ngozi. Saka kana pasina zvinenge zvaitwa hapana pasina ngozi ipapo. And then umwe mubvunzo wandikuda kubvunza kune vanhu vari kutaura zvengozi. Vanhu vari kuti kwai kumusha kwedu isusu ngozi iriko kana kuti yakavapo vanhu vese vakapera kufa ivo varipo 1 vari kuregerei kufa 1 and then 2 chimwe chekuti mubvunzo ndoda kunzwisisa kuti ivo vanoti kwai kumusha kwedu vanhu vese vakapera kufa ivo varipo 1 vakaregerei kufa and then 2 umwe mubvunzo wandoda kubvunza ndewekuti sei indiri kuziva kuti bamunini vangu vakauraya handi kunonzi ngozi inotevera kana vazukuru kana vana vabamunini kana vana vabamukuru isu toziva kuti bamukuru vedu vakauraya handiti and then ndoda kutsigira uyo ari kutaura kuti ngozi haikubatiri kana mukanamata it's a true sisimeli nokuti isi tikaziva kuti sekuru vedu vakauraya and then isu vana vokwabamunini vana vokwani tikabatana pamunamato kuti Mwari nekuti Mwari ndiye ega anokansela each and every evil thing zviri kuitwa nevanhu. Saka Mwari ndiye ane simba rekukansela izvozvo. Hatingati ngozi inokurigwa naMwari guys. Nekuti chinonzi ngozi chii kusaidzirwa nekuti bamunini vangu vakauraya ini havadi kuti ngozi yachona iende kana vakadetemba kana utase kana kuenda kun'anga iende kune vana vavo vakuti ngazviende kunaru. Saka kana akunamata inouya kune vana vako ndopakuzouya kune vana. Saka we need to pray to cancel nokuti isusu Mwari ndi author hweupenyu hwedu akanyora upenyu hwedu tichisati tatombozvakwa tichiri mumatumbu ana mai vedu
Saka kana takuziva kunamata, we break each and every spiritual thing zvichange zvichiitika kana kuti zvakange zvakanyogwa tichinamatira idzo ngozi dzachona idzodzo kuti ngadzirege kutibata isusu vana vaningi nekuti ngozi dzinosaidzirwa. Ndotsaka muchizoona ngozi dzinonzi kwai dzinozobuda after 40 years. Inyaya yekuti panombotombofiwa, maona pafiwa ka anomboti zii pati zii zvozobata imwe mhuri. Handiti kusaidzirwa kuti iko zvino vana vaningi ndo vari kupera, vana vabamukuru ndo vari kupera, vana vabamini. Saka isusu let's just cancel kana uchiziva kuti kumba kwenyu kune something like that. And then another thing chandachida kubvunza ndechekuti kuti ndiri kuita ndichikanganwa mani. Alright. Ndachida kubvunza kuti avo vambo vanombotaura kuti kwai isusu ngozi yakaripiwa ikapera, vanhu vava vasingaroorwi, mabasa anga asingabatiki, and then vanhu vaingofa. Alright, avo vava vasingarogwi vakazorogwa here? Vava nemabasa anga asingabatiki, vava nemacertificate but mabasa achinetsa vakazomawana, vakaita sei? Nekuti kunonzi kana ngozi ikangoripwa zvese zvapera, which means kana ngozi ikaripwa kutoreply watova electrician, watova teacher, wakutopindurwa basa. Zvinodii? Ngavatiudzewo. Right. Thank you very much. Good questions. Thank you. Right. Kola vajoina Sheba, maybe you want to start by answering the questions kana tichadairwa nevamwe kumbotanga taura yako point handisivi. Welcome pachirongwa chengozi taura kutinzwa. Aiwa, makadi zvenyu nevese vari kuteerera. Inini ndoda kutaura zvandinoziva, handingapindure mibvunzo iyoyo because kunamata hongu, asi kunamata munofanira kuziva kuti kwakauya nevarungu. Tateguru wedu vaimanamatira ava avaita echivanhu. Zvekunamata izvi zvakazoya nevanhu vakauya kuzoningirikina munyika, kuzoningirikina vanhu. Ndo zvamunofanira kuziva. Vakuru vedu vachirarama mararamiro vaita zvavaita vachirarama. Mvura yainaya vachinoteketera ichinaya. Saka isusu tave nechivanhu chedu. Takateedzera zvatakateedzera. Zvese zvekunamata takazviteedzera, tanga tisiri izvozvo kubvira kumadzitateguru. Ndoenda pangozi inini ndoda kutaura kuti vari kuti haiko, idziriko ngozi. Through my family ndina hanzvadzi yedu yakaurayiwa, but hatina kuzviziva kuti kuurayiwa isusu. Takafunga kuti afa because aishanda zvekuti airima, aibopa mombe yari ega achirima achidii but akangoshayikwa. Ndobva zvanzi ashayikwa bva kwaita 1 week asina kuwanikwa. Ndozowanikwa ari pamusoro perukova, so akaiswa ipapo, akatsimbikira pasi musoro kuzotariswa kudai kubva aonekwa maziso akadyiwa. Vanhu vakafunga kuti dzamudya after 1 week. Ndobva avigwa. Isusu kumba kwedu ndoda kutaura vanhu vari kuti kutsipika kudi kumba kwedu havaite izvozvo. Mabereki vangu vanga vasingamboita zvese izvozvo. Kana zvokuti chii kanazvo, kana vakanga vari vanhu vaiva zvokuti kumusha kwedu vaitonzi makaradzi. Havagone kana kutaurira zvechivanhu zvezve kumadzibaba avo ndo vaiita. Vanenge especially baba vangu, mukoma wavo ndiye aigona kuzviita. Ivo vanga vasingatozvigona. Saka vadaro, handidi kutaura mazita zviri kutaurwa izvi nokuti panogona kuti pane vamwe vanhu vari kuteerera vekumusha kwedu, but akanga aita izvi pakazobuda after some years. Mukomana uye akaenda kumba akamuka ega. Kumba kwedu hakuna chakabatwa. Ndoda kuti ndikutaurire, hakuna kana chakataurirwa kana kunzi ropa riri kutaurwa nodzi vanhu vanotaurira. Hakuna chakaitwa kumusha kwedu, havazvizivi ana baba vangu, asi akanomuka ega. Vanhu vachichaira chiwopu vana ivavo. Munhu wacho akatoita futi murume waatete vedu isusu, hanzvadzi yababa vedu, akauraya mwana wehanzvadzi yemukadzi wake. Handimuruzivi. Vaitotyaira chiwepu, vachibata chiwepu, vachitoningirikira. Ndopatakazoziva kuti munhu uya akumuka. Tanda kutaurira kuti zviriko. Kune vanoziva mishonga vanogona kugadzira zvavo vanhu vavo vachimuka nekukurumidza, asi vazhinji zvinotozomuka chete. Ngozi iriko, musanyepera nokuti hakuna, iriko. Asi kuti zvinodhipenda kuti vamwe vanoziva mishonga yekutsipika, asi anotozomuka chete nekufamba kwedu. Zvozonetsa. Saka muchiona vanhu vazhinji vari kutambudzika nezvakaitwa, zvinotonetsa vanhu vanenge vakurarama zvakaitwa kare kare. Saka
kuti misha mizhinji ine vanhu vaiuya kuzofidza mombe vachitsvaga vachiudza mombe vofira pamwe vopromiswa kunzi tokupa vakadzi voregera kupuhwa. Saka muchizoona vanhu vaiva kana vazozvarwa kune dzimwe dzimba vopuhwa mukadzi anenge azvarwa unogona kutaurirwa nanasikuru wako usingazivi kunzi watogadzirwa munhu uye akanga anikira uchipuhwa. Saka vanhu vekudhara vaizviita zvekuti vanouraya vanhu voti zii asi zvozomuka Ngozi iriko ndozvandapindira kuti nditi zviriko hakusi kuti hakuna asi kunamata kwakauya nevarungu sezvo tiri kubhilivha izvozvo zvatinobhilivha totongonamata saizvozvo asi pane rumbo rwewisiri runoti nengozi dzinoripwa dzose pamuchinjikwa. Saka Ngozi mushongo wengozi kuiripa kana muchiiziva kutoiripa mounganidzana vanozonamata onamata vanoita chibhoyi vaita vakoma ndoda kubvunza something pane hanzvadzi yenyu yakaurayiwa iyi ikazozvindira kuveka. Saka makazoziva sei kuti vanhu ava ndo vakauraya vanhu ava vakazouya here mushure mekunge vavingwa chii chakaitika? Vaitotaura aitotaura achitaura iye mwana waikoko achitaura akabata chiuta aitotaura zita rehanzvadzi kusvikira vazotaura takauraya tisu. Hatina kumbofambwa vakatoripa mombe 10 vakauya pamusha pedu isusu toziva kusiri but akafa ndiri mudiki inini tichitenda kumusha tichinorima chidii aishanda zvekuti saka zvakatozobuda kuti akaurayiwa nemunhu akanga aine business kumusha kwedu achida munhu anoshanda stereki. Saka muri kuona izvozvi zvindakambotaura kuna vamwe zvezvemota zviri kuitika. Munhu ane mushonga anopa vanhu vanoshanda kuti arambe achiita mari, haape vanhu vanorwara, haangaendese motikari kuhospitari hadzina zvadzinoita. Saka ari kutopa vanhu vanosenza kuti zvinhu zvake zvirambe zvichiita. Saka munhu mukaona vanhu vanoromba vanotoshanda nevanhu vanosenza kuti mari irambe ichigenerate. Havangape vanhu vakafa zvavo vari kurwara kuti mari inobva. Saka ndozvandachida kudaro kuti vanhu vanomuka Ngozi iriko asi hanzi Ngozi kuigona kuiripa. Kana maizvinzwa munofanira kubatana semhuri moita zvinhu zvimwe chete. Vamwe saka muchiona kuti zvichinetsa vanosaindidzirana. Vamwe vaenda vakanetswa kumba kwavosaindidzirira vamwe. Asi ini zvakaitika live musha kwedu vakatoripa vanhu vaivavo vakatoripa zvandinotoziva nemunhu wacho ndaitomuziva paakafa taive vadiki zvedu asi takatozviziva asi akatozomuka tatonedzira zvinotora time asi vamwewo ndo vanomuka. Handi muri kundozoona wani zviri kuitika mazuva ano kuti munhu arove anorovao anorova but vazhinji vanotomuka chete asi havangazvitaure sevaive vataura vaive havangazvitaure mubamavo kuti vari kutambudzika asi vanenge vachitonetswa but vamwe vongwariravo vosandudzira vachidaro vachikandirana vatikana asi Ngozi iripo. Ndoda kuti vanhu vazviziva kuti dziriko dzinonzi Ngozi. Kunamata hongu takateedzera chirungu chakauya chechi dzakauya nevarungu tinotozviziva tese vanoziva history munozviziva kuti chechi dzakauya nevarungu. Vanhu vatema vaiita chivanhu chavo vachikumbira pasi pemuhacha ende dzaive chokwadi izvozviya. Musatomboti kunyepa. Inini ndine munhu wandotoziva anoti kukweko kune maini yakanga yaita mvura mukati memaini. Smith ari president akaenda akanounganidza akatora magombwa enyika iyoyo vakarara vachitamba vachiridza ngoma vachidi mvura ikapwa mumainimo. Saka chivanhu chiriko chakagara chiriko. Saka musatomboti zvenyu kunamata hongu mungadi. Saka munhu ezvinezibhilivha zvaunobhilivha ukabhilivhawo kuti ndinonamata zvichipera namata asi Ngozi iriko. Wow, powerful. Thank you very much Wakoma. Thank you very much. God bless you. Thank you very much. Wow, that was powerful guys. Machinzoka kwai Ngozi iriko kana Ngozi inopuwa vanhu zvinhu zvinopuwa vanhu vanoshanda kuti varambe vachiunza zvinhu pakushanda nokuti kungagopuwa here vanhu vari kuzvipatara vanoda zvavo kutogwara vari kufa vangagoita benefit yei havana benefit yavangativigirai zvinhu zvengozi izvi. That was powerful. Regai timbodzwa ava vanga vachitrai kufona. Kokola tiri kukufonera ika kaona izogai tifonere vamwe vakaona ndifungwa chitrai kufona napakaipa.
Hello, Ngozi. Hello, Sister Mary. Yes, muri sei? Tiri right, Sister Mary, muri right here. Mushe. Tiri right. Ande pangozi. Aiwa, tinayo ngozi yakaitika kwedu. Taurai. Ngozi yakaitika kwedu, Sister Mary. Baba vakauraya baba vakauraya mwana muchechecheche panext dhobho watora zvekuromba kuita kuda kuita zvechigaipa watora mwana ubva wanomisa mudhamu kumuvharira ari kumunda namai vake ubva wamuba ubva unomuvharira kumba kwavo mudhamu wavharira mwana mudhamu manheru asvika nemukadzi wavo watora mwana wavo waita zvawakaita nemishonga yavo wanotora mwana kwakumisa muchigayo chigayo chikatanga kufamba chigayo chatanga kufamba kudaro papera nguva ngozi iyoyo yakazomukira vana izvezvi vana vaane ma30 years iri kubuda ichitaura kuti ndakaitwa mudhiramu ndakaurayiwa nababa venyu ndakaiswa mudhiramu saka zvakanoita baba avo vakutora ngozi vachiisa kuna kuvana vamukoma vavo baba munini ndo vakaroma vakuisa ngozi kuvana vamukoma vavo ngozi yakunobudikira kuvana vamukoma vavo pagore panofa vana 3 pamusha ipapa saka zvengozi zviriko Sister Mary chandinoda ngokurudzira vanhu chekuti vanhu ngavazive kuti ngozi iriko ende zvinoita ngozi nekuti takatomboenda kunogara paitaurwa zvengozi zvinoita ngozi iriko kana iwe wati waita ngozi unofana kunoiripira waiita iwe ngozi iriko vanhu ngavasahwande zvavo nebhaibheri ngozi iriko ende inotoda kuripwa asi kune avo vari kusundidzirwa ndo vanokwanisa kuinamatira kana kuti vanobatsirwa vachiidzosa kuvaridzi asi kungozi iriko ende hainei kuti mwana wababa mukuru mwana wakatete inonetsa vese kukubatanidzai kuti muende pachinhu mese kouya ngozi yaamai Sister Mary iriko ende iyi yanetsa vana vazhinji vasi kuroorwa muupenyu yemombe yaamai ndongozi imwe yaita kuti vana vazhinji varege kunoroorwa mudzimba nokuti ngozi iyoyo iri kunetsa vakadzi vana kuti mai vanofa vasina kupiwa mombe yavo yeumai kana kuti mombe yavo yeumai yakapiwa mari but haina kutengwa iri mombe amai ofa iyoyo inogona kunetsa vana zvekutosvika kuti vana vanotadza kuroorwa vakachifamba vachitoudzwa kunzi mombe yamai haina kuita sei haina kuripirwa tisamhanye kumhanya kunoti nebhaibheri taakuda kuhwanda nebhaibheri kuzviita vatsvene ngatigadzirisei kumashure tisati tanamatawo taenda hedu kuchechi nekuti madhimoni mamwe acho ari kunokaswa kuchechi ingozi nemadhimoni ana mai vari kutaura kuti ine handina kutengerwa mombe yangu yemusana handina kutengerwa mombe yangu yemusana ende nevamwe chaivo Sister Mary pane vamwe vanofa mai vachiti ndakakuchengetera vana iwewe amai wofa usina kuvapa matendo avo kana kuvatenda kune vari kusiya vana vachienda kuna South Africa vana mai vachitambura wofa mai vayo vachibereka vana vako vachita sei kana mai vafa havana dzinza newe wakashandisa amai hauna kutenda kune vakachengetwa nana sekuru hamuna kana kutenga mombe yematendo kana kuita sei ngozi dziri pakawanda Sister Mary vanhu ngavasambotidze zvavo kunohwanda nebhaibheri ngozi dziriko ngatigadzisei zvengozi toenda kunonamata nekuti ngozi dziri kwedu uko takatoiona mwana anoburuka panze kuzvizora madota achichema mukadzi mukuru ngozi kana yada zvayo saka ngozi iriko ngatisambohwande zvedu nebhaibheri Mwari mukuru pazvose asi Mwari havatibvumidze kuti tinouraya tinodii ende tapedza tonohwanda muchechi ngozi iriko ngatiripei togozononamata. Thank you very much, Kola. Powerful. Thank you. Maiwa, kwa kune mwana wakatoka kaiswa muchigayoko. Mwana wakazobuda wakura iko zvino wakutaura kuti ndakaurawa pakati mwana akashekwa gore iroro akazobuda wotaura izvozvi yapakaipa. Hello dear.
Hello. Hello. Yes. Tiri pangozi here? Yes, tiri pangozi. Maswera seiko. Maswera seiko pa-UK. Taswera. Good one. All right. Andoda ngozi iriko kuvako chaiko. Asi chinoitika chandakaona wangu chinoitika pangozi. Muona ngozi chinzi inozobuda papaya. Is the reason yekuti ngozi ibude papaya ndeyekuti munhu akauraya. As long as achiri mupenyu, ngozi zhinji hadzibudikiri. Because munhu anenge akauraya anenge achiziva zvekuita. Anovharira ngozi. Okay. Nevamwe vanhu kana varipo vanga vari involved. Vanotoziva kuti kana chakutimbukira somewhere, vochivhara, vachivhara. Vanhu vachitambudzika, so ivo vachingovhara. Then kwazoti generation iroro rinoziva zvakaitika mumusha rikange raenda. Because even vanoita zvemabusiness haanzoenda ari ega, anozoenda kana neumwe munhu. Munhu iye as long as achiri mupenyu, ngozi haibudikiri chaizvo. Inozonyanzobudikira zvokuti kana vanhu havasisipo. Ofuchi ndozviya zvamunoona vanhu vachingashora kuti yakazobudikira pato ku2nd generation. Vana madzibaba vafa nemadzimai vacho vafa. Because vanhu vaiziva nezvemunhu akafa mumhuri havachisipo. Vanhu vaivhara nemishonga yavo havachisipo. Kwasara vana vari innocent, vasingazive anything. This is why it's very easy for them kuti varipe ngozi, because vanenge vakwanisa kubatana. Akazvipara anenge asisipo. Ende vanenge vatambudzwa zvokuti vanenge vangoti ngatiitei because akazviita hapo. Saka maona kuti kazhinji ngozi kashoma nzinzi ngozi yakabuda muridzi wayo chaichainya kuipara aripo achifamba. Vazhinji vanoita izvozvo zvikaita vanenge vakatogadzirisa zvinhu zvavo nekudhara. Ndosaka ngozi dzichinonoka kuzobuda. Ndosaka pane umwe ambotaura kuti vana vanofa nemhosva yemadzibaba ingozi. Ndomhosva dzemadzibaba dzakawanda kuchivanhu. Ingozi dzinotouya. Ende ndambonzwa imwe time ndanga ndiri kumboita bhizi ndichimboita on and off. Ndambonzwa imwe time mambotaura nyaya yekuti kwama-Americans, ma-Black Americans vanotema kapa. Mami. Vanhu vanotori nemaproblems. Tarirai pamwe chete zvavanoita. Vane kabehavior kanoita kunga vanhu paseri pedu apa varipopa. Maganzi, machinyi, zvikadini. Handiti muri kuona hazvitsvagiwi chete, asi mukabvunza mucommunity mavo vanokutaurira zvinenge zvichiitika. I remember ndakamboshanda nevamwe ndaibvunza vachitaura muona zvese zvatinoti kusagara munzira, unoita mamota kudini. Vanazvo zvese izvozvo. Vanazvo ikoko kwavo makomiti kwavanazvo vanototaura kuti haugare munzira unozodai, haudini unozodai, hauisi tsona manheru unozodai. Vanazvo izvozvo. Ndakatoseka nechitoshamisika. Saka takaona munhu afana kuvafanotobeta anthropology research yekunzwa kuti what do they have kwavo ikoko kana munhu auraya munhu. Do they have zvemapa-avenging spirits? Muchanzwa kuti vachakutaurira kuti vanazvo. Then kwozoti imwe ngozi imwe yandakanzwa inini, ngozi yemwana akauraya baba. Vanhu vanoti baba vana ngozi handizwa. Aiwa, I think baba vana ngozi pakurova kwete pakuraya. Cheke ndikuze ngozi yababa. Ngozi yababa. Ukauraya baba. I think zvinozongofanana nekurova, because aiuraye baba auraye dzinza ravo. Because remember vaurayiwa mufamily mavo. Ngozi yavo aiuraye dzinza ravo. But kunotamburwa shemu. Kunotamburwa. Kunotamburwa zvokutamburwa zviya. Even mwana iyeyeka anorarama. But anotambura, anoita rombe rekupedzisira. Even zvokuzo anotozobudira ngozi kumwewo, because anogona kushereketa nekutambura to the extent yekuti anogona kuva involved mukuuraya vamwe vanhu vekune rimwewo dzinza kuti akauriswe machi. Nengozi yekumwe isiri baba vake. Mazvinzwisa zvandataura. Aiwa, tikuzvinzwisisa. Kuti anogona kuzondouraya somewhere else. Kundoparamura mhosva inonyatsomusakadza nekuparadza. Because baba yavo ngozi haimuuraya, asi inomuita kuti atambure
aiti aparamure muhosva somewhere else ozokuwadzisa vanhu nengozi iyo yekunze kwete yababa. So mwana anogona anenge angoitawo zvaitwa nababa zvawakaitawo zvokura izvozvo zvawakaitawo zvawakaita nababa kodonozviitawo somewhere else. Saka then kozoti kuti nyaya yengozi ke ndakupa kunzwa mishara nyaya yekubatisa zvinyi nezvizvi ndo zvinoitwa. Inini nhasi una antimedi ndikapondwa inini ndiri from a background yevanhu vasingazive kana kutoita sei. Ndinongopondwa vanhu vangoti ndizvo zvakaitika akatopondwa ndotovigwa. Munozviziva kuti handimuke Ngozi? Serious? Ngozi nomuswa neupenyu kana tazogara. Alright. Handipa mushara nezvemapanga nezvefodya nezvezviyo nezvedini nezvekudenga demba nekudindi. Munhu ndiye anomusa munhu wake. Handiti vanhu muona chipeni pane paFacebook anzi rest in peace anoti kuita rest in peace kudi usadzorore iwe dzoka revenge. Vanhu ndo vanoita kuti ningi munhu revenge. They will temper with the spirit yemunhu kuti inde ino revenge. Noti iye pachaka hazvikuona. Ndopaya panozo anotogoneswa nevamwe. Vamwe vanogona kungouya kudhirakira zvokuti mandiregerera. Kuri kundiregerera kuti do something so that tinodzoka with the avenging spirit. Munzwa? Kundiregerera kudii? Kundiregerera kudii? Because iye pachaka haana spirit ye-avenging ye. Inotosumudzwa nevanhu vokama. Even munhu kana achinetsa kuti atozorore. Unoziva kuti even munhu akamuka chipoko kudai. Kana vanhu vekukama kwake vasina kuudzwa kuti munhu wenyu ari kumuka chipoko, anonamba achingoti bhitsipiri zinziri achingodzengerera kusvika neukama hwake vaziva kuti munhu ari kuita chipoko. Ndochete vanokwanisa kuzorodza hama yavo kuti ivei zorora. Tazviona zorora ndokuzorora kwaanoita. Kana akasaitirwa neukama hwake hazorore. Zvinhu zvese zvinotoitwa nevanhu vanenge vari vapenyu ndo vanoita kune vanhu vanenge vakafa. Ndatenda zvangu antinei. Wow, thank you very much. Thank you Kola, thank you very much. Makatogana Kola ari kuti hanzi vanhu ngozi dzinomutswa nevanhu. Munhu angomuki ngozi dzinomutswa nevanhu. Kwete kuti munhu anongomuka ega ungoti ndatofa ndatomuka hanzi vanhu tomutswa nevanhu izvozvo zvemabakatwa izvozvo zvechichichi zvaitwa izvo ndokumutswa kwekunoitwa ngozi. Topic yengozi yakakura, it's deep. Kune ngozi dzavaroora. Hello pangozi. Sipangozi handiti. Sisimeli ngozi iriko ndichitaura inini kusaidi kwangu. Inini amai vangu vakashaya 92. Vashaya 92 ndandine 7 years, right? Vashaya kudai amai vangu vakashaya vachibatsirwa vachizvara mwana handiti. Vakazvara iri premature handiti. Then baba vangu vakazivisa shoko kuna vabereki vavo vakati mukadzi ashaya asi ashaya ichita sei achizvara. Up to now Sisimeli ndo pakazobuda kuti no. Hello? Yes, yes, up to now ndo pakazotanga kuchibuda. In fact amai vangu vanga vari mukadzi wechi number 2, baba vangu vanga vari mukadzi vanga vari 2, vanga vakadzi 2, amai vangu vanga vari number 2. Yes, vanga vari pabarika. So pari time ndofika ndakuma 13 years 14 years. Kosi pakashaya amai vangu takaendeswa kumusha kwamai. Then avawo vana vemukadzi mukuru vakasa vakaenda kupi vakaenda kumusha kwamai vavo. Baba vangu vakabva vasapeta nemukadzi wokutanga. Ndakuma 13-14 years ma step sisters angu vakauya zvekuti asangana kuholiday handiti. Vakati munoziva kuti amai venyu vakashaya sei? Tikati ndoziva kuti vakashaya vachasei vachibatsirwa vachizvara. Zvikanzi no, amai venyu vakarohwana baba. Saka ini semwana udiki handina kuzvitaura ndakangonyarara ndikangotova hamenu. To now Sisimeli situation upenyu hwandiri kurarama inini nehanzvadzi dzangu mastep brothers zangu mastep sisters zangu neni nehanzvadzi dzangu chaidzo. Kwese mama brothers zangu atori ma street kids vanotodya mubhini Sisimeli.
kwese kwatafamba kuti tinobatsirwa tinongosvika tichibatwa kuti musha kwenyu kune ngozi kune mukadzi akaita sei akapondwa yes amai vangu then ndopatakazoti no mani hanzvadzi yangu ndakase isi chitakura I think it's right time yekuti tiende kunana sekuru hanzvadzi amai vedu tivaita sei tivataurire nyaya izvi tichibva ndatanga kutsvaga ma-step sisters angu nekuona wakaita upenyu hapana anoziva kune umwe ari kuko hapana anoziva kuti kumwari nenyaya yekutambura ndakatsvaga ma-step sisters angu ndikati nyaya makandiudza gore rii ndine 13 years Are you sure kuti ichokwadi zvikanzi yes ichokwadi ndikati I think right iko zvinotaita seitakura guys adi kuti tasei tichifesa baba vedu tivabvunze nyaya izvi handiti tikaenda kwamadzamai vangu ndikavataura madzamai vangu vati aho ndonyaya yacho kana zvirizvo ina madzamai vangu mapostori ekwamarangi havazide zvekufamba zvekuenda kun'anga zvekuti munhu afa vanozomukwa vanozoita sei anozide havazvizivi saka vakangoti kana kwakunzi ndiye akazviita aiwa achauya ega ndozvavakangotaura saka isakazofesa baba vangu ndikavabvunza ndikati baba nyaya yatiri kunzwa so ndizvo here ndakuudzai kuti mande yandakavabvunza iyoyo baba vangu vakabva vaenda pakoma vakabva vafa zvakadaro ndeni panhamo taenda panhamo vakapindura chichi havana kundipindura havana kundipindura havana kutoda kutondipindura vakabva vatongodropa ko zvekuti akabva tatiita maenemies ndezvekuti musandibvunze nyaya idzo mukundibvunza nyaya idzo zvaita sei ndikabvunza hanzvadzi dzangu hanzvadzi dzavo vana tete hapana ipindura vaiti sadhanzvaita sei zvatinoziva then ndozobvunzawo vamwewo veukama vekumamafamilies vati nyaya iyi yaita sei hapana asingaizei mumusha zvinozikanwa vakudza kutombuda dzimwe nyaya dzekuti baba vakona namai vavo mbuya vedu isusu vanhu vaitozikana musha kuti vanga vakaromba saka vanhu vaitotyiwa mufamily kuti you cannot do anything hauvabvunze hauita sei hawadi vaitozikana nembiri zvekuti nzvimbo yo ndikazotaura hangu nemo asi ndikataura nzvimbo iyoyo uye vangu vaizikanwa nekuedzerwa vaitozikana neuroyi hwekuti vakakudza kuti hariri zvechokwadi risingaviri saka hapana munhu aita sei hapana munhu aikwanisa kuti avakonfrande nyaya yavabvunze hati maona so kwese kwatafamba kwatapfugama kwese tinongoudzwa kunzi kune ngozi asi amai vangu vakaurayiwa 92 asi zvakazobuda iko zvino ndopaka zvakazobuda kuti you know what nguva yese baba vedu vanga vari kutsipika amai venyu asi tichizotanga kutibvunza dzimwe nyaya tinonzwa kunzi kana imba chaiyo imba yavakavaka vese namai vangu inini yaitonzi haigari vanhu because amai vangu vaitomuka vachita sei dzimwe dzenguva vaitozikanwa kuti pambapa maloja anogezerwa ndiro anobikirwa sadza nechipoko hati mazvona saka ngozi iriko smelly ngozi iriko kuna vatinganamata zve but ngozi iriko ende chiona kuti ndiamai vangu asi situ ngozi yo vari kuhanda vana vavo vari kuhanda vana vavo vakabereka haichazivi kana vafa vachazivi kuzviona iri kutoasvita nesusu vana vavo saka zvitongoripo zvekuti tasei tibatanicha sei tinoripa saka iko zvinopa nhamo yababa vangu patananga wabvunza nyeyo mariyo ndiyo vakatanga kutorwara vakabva vatofa handiti saka iko zvino patakazosangana tese pamusha panhamo ipapo ndopatakaizotanga kuchibatana semhuri sefamily kuti guys ndo nyaya iripo mushonga wengozi kuripa kuchita sei zvigadzirisi ye saka ngozi ipo zvekuzi kunamata kuita seka tinganyeberana kunyeperana chaiko vanhu vangopera kufa nekuita sei ngozi iripo inoda kuripa saka makatonoripe hatisati kuoma kwakaita upenyu kaiko kuti vamwe vastreet father vamwe ndevakadai vamwe vakadai hatisati tikuzama kuti tiunganidze zviraitina kuti tiunganidze pataichaunganidza plus vekumusha kwamai vangu vanga vari kuomesa kuti vari kuti izvoni ngavauye vataure kuti ndo zvakaitika hamungove muchingoti kuri pangozi mukuri pangozi orit akafa sei toda kuziva but raitina baba vangu havasisipo aifanira kuti aita sei ataure haasisipo kozi ndozvadaizama kunegoshita nawo ndikati baba aino kuti kozvo raitina hamusisina baba vangu vakafara arombe but munhu yanga ari richi aine mari but mari yemushonga mari yeropa haina kwainoenda achaunoita nacho baba vangu vakafaasitaka naichinhu saka ndaivati baba handisi kuti izvoni mukanzi zvimuripirai tina mushanoripa izvoti hamuna chamuinacho isusu tichanokuripirai watifa tichataura kunzi kudiwa zvakati tichata sei tichanokuripirai hati maona saka tiri process yekunetsana nawo kuti titi tinotanga nayo kumusha kwamai ndo vabva vafa saka izvaima kuti kuzama kuti tiunganidze tichitahama dzepamai venyu afa kukuomeserai because mimi munhu akaita zvasisipo vamba kutongotaura nemi baba vakafa ya ichokwadi
ichokwadi asi kana vakafasa anti vane madzikoma vane handradzi ndo vanofanira kuti vanomirira saivo nekuti pachivanhu chaipoka vasingazivi yacho handivari kubvunza kuti akafa sei ivo havazivi madzikoma munhu aitoziva kuti teresedi akafa vanonomira vachiti kudi vachiti akamuuraya sei vasingazivi munhu akafa sei mataurirwo azvo vamwe vazukuru vavo vana vehanda dzavo vanotaura kuti hapana asingazivi ti munhu acho rese rinotozviziva vanotoziva kuti ndo zvakaitika baba vangu vangu vari mupurisa handiti vanopurisa kudaro musi wavakavarova vakanga vatogadzira vatopfeka uniform bhutsu yenhikiri yechipurisa yekudhara yakaine simbi mberi saka vakavarova vaine 8 months vakavakika vaine 8 months saka vavapfeka kudaro vachienda vachibuda vachienda kubasa mai vangu vaisara vachita sei vachidona ndobva vakasvika sei ndobva same day ro ndora vakabva vabatsirwa vachibatsirwa mwana achibuda iyo vachifa saka munaita sei munhu afa achita sei achibatsirwa munaita sei munhu anga aropa mwana akararama ivo ndo vakafa hati mazviona but iko zvakaino pese patafamba ungaenda kunganga ungaenda kumuprofita tiri kudzwa chinhu chimwe chete ichocho saka ini kudhara I was confused kuti unogonzi mukadzi akaurayiwa ndiani izvo aiwa ndiamai vangu hati mazviona saka ngozi iriko sitorwa nevanhu zvekuti hanzi kunamata ungoiti ndanamata vedu but ngozi iriko vaya vanokuti vanokwanisa kututiridza kana munhu afaka vanokwanisa kuti vanokwanisa kuzokurumidzawo kumukawo asi kana kuri kunzi sei zvanoita kuti pengu yamai vangu mapostori havazvizive izvozvo vakazokwanisa kuzvimukira vega ende baba vangu munhu aizikana uye kuti mushonga anoziva zvekushonga voese aitsipika ende aibatsirana namai vavo zvese zvavaita izvo vaibatsirana namai vavo handiti saka munhu akatanga kufa ndaamai munhu atanga kufa mai vavo pavakangofa ende ikuti kuti zvinhu zvavo kana life yavo yachinja babavo ende vakafa vasina kana chinhu yatsuka imubhuku zvezhuwa hati maona mafemili akatakura kurema vediwe haiwa Thank you very much. Wish you all the best. I hope hama dzepamai dzinokurerusire mugadzi sezvo zvachona vari kurya mabhini havadzokere kuita vanhu kwavo ndo zvatirungonamata kuti mwari vachaita saizvo. Thank you. Ya zvakaoma mumafemili medu mugaizi makatakura kurema zvakaoma pakaipa guys. Alright. Hanzi uya senda message hanzi simeli ndiri kubasa ndatadza kufona veduwe kana ngozi isati yakubata musati hakuna isu tiri kutonetswa nengozi yababa vababa vedu vakauraya munhu hanzi aifudza mombe ari mumoskeni nekusada kubhadhara nekuti akanga akuda kudzokera. Baba vangu is the only son and 2 sisters. Vana tete hapana akaroorwa, hapana ane vana. 1 tete vakazofa. Isu tirive kune imwe imba zvemumba umwe hapana chitaiziva. Takazoziva last year hanzvadzi yangu hapana chinofamba mupenyu. Isu vasikana takatoroorwa tiri kudzimba dzedu. Takakura muchikristu nanhasi tiripo. Pakazoendawo kumasowe kunobvunza akaudzwa kuti kunamata munganamate zvenyu asi zviri kumusha kwenyu zviri kutambudzai. Endai mungonobvunza baba venyu kuti ndiudzei nyaya yemufudzi wemombe. Akasimuka akaenda. Ndo patakazoziva kuti baba nemhuri yavo vari kuedza kuda kutonoripa ngozi iyi yekumoskeni asi logistics pamari hazvisi kubatana nekuti mufi hanzi akataura kuti vanakomana vachashandira pasina vasikana havaroori kusvika maenda kuhama dzangu. My other sisters from my other father's side variko mafoti chakadaro no varume no vana. Handisi muri kunzwa ndeavavawo kumusha kwakaita ngozi yababa vababa vakauraya mumoskeni mushure mekunge avashandira achifudza mombe pamusha uti ndakuda mari yangu ndida kudzokera ndokubva vamuponda. Saka ngozi yaya yabata ma40s harogwi hana vana. Vandimaona vanenge vachingodzembereka vakomana vanongoshanda chinobatika hapana. Vakatozozviziva izvozvi vatochembera kudai vatokura vakunzi kwese kwavafamba nzina munobvunza baba nyaya yengozi yemunhu wakafa mumusha. Ndipo vakatozonwana kuti baba vakutoronga nehama dzavo kuti vanodii vanobhadhara bhata hazvisi kubatana nenyaya zvakataurwa nengozi yakuti hamuchashandira mahara.
ndingonzwa vanotaura kuti mazita pangotaurwa ngozi yemuroora asi ndimbobva pahanziko handisi kunzwa. Uyai mufona itinzwe inga zvakaoma guys, ani muri kunzwa imbotarisai kuti kwamuri mimi guys hakuna here ngozi. Hakuna here ngozi dziriko kumusha kwenyu, nokuti ngozi idzi dziri kuuya pakasiyana siyana. Andi muri kuzviona vana baba vedu ende vakaoma, vanotonyarara secret. Mai mwana kuda kuita secret vachiziva kuti vakambopagambura munhu kudhara uku animwana akafa, vanonyarara kuti si kusvikira mazosvitsvaga mozovabvunza vanenge vakati si, vachiona vana vachitambura, vachiona vana vachikwangwaya, vana vachichemera vabereki kuti zvinhu zvedu hazvisi kufamba, vanenge vachiziva vakanyarara, vachiziva kuti ivo vakauraya vanhu vakauraya havatauri, vana vachigwambata kuti zvinhu zvedu hazvisi kufamba chichikuitika, ivo vachiziva zvavo kuti pane gembo rinenge rakatambwa. Handimaona saka I think misha yakawanda ine mweya yengozi inoteverera. Handimaona ngationei kuti matrends engozi chii, kuti tione kuti munhu uyu ane ngozi tingaonei, besides ataurwa nakola kuti anzi hanzva dzake dziri kudya mupini. Kune vanodya mupini anditika ava vari common tinoona. Ko mamwe masigns and symptoms ekuti tione kuti munhu ane vanhu vane ngozi ava chii, kuona kwenyu wenyu kana kuziva kwenyu chii mamwe masymptoms nemasigns atingaona kuti uyu munhu zvokwadi paita ngozi apa chii. Chii tiudzewo guys, chingave chii tizive kuti munhu waita ngozi apapa ndozviona inototi apa mwekuda mweya wengozi ndisingazvionika, asi imi munenge muchizviona kuti havava ana vanenge ngozi inenge yakatobata. Ngationesanei chii, nokuti pamwe togona kutongopenga anoona tisingatozivi kuti tine ngozi. Matrends chii masymptoms aya, what to look out for kuti uone kuti taita ngozi pano chii. Chii kufa zvisina tsarukano. Muri kunzwaka mufamily kana muchingofiwa kuita spirit of death mufamily, kufa zvisina tsarukano, kungoti nhasi kwafa munhu mangwana kwafa munhu zvisina kana tsarukano, kana kuti agwari kana kuti adini, vanhu vanongopera kufa. One symptom kana kuti sign rekutadza mushava nengozi. Two kupenga, iro rekupenga magara vazhinji venyu munoriziva. Handimaona vazhinji venyu munoriziva rekupenga iro. Tine two right now, kupenga handika kufa zvisina tsarukano. Three ngatiudzisei wamo. Three chingava chii. Hello dear pangozi. Hello Sis Mary, muri sei? Ndiri right, muri sei? Ndiri right zvangu. Sis Mary, ngozi iriko, vanotaura kuti kunamata kudii zvinenge zvisati zvawasvikira. Kana zvakapinda mumusha menyu ngozi chaiyo iriko. Inini kumusha kwedu kwakambodai so ndichiri mudiki kuma 10 years, asi ndaitoziva kuma 10 years ende nyaya yacho ndichiri kutoiziva. Paive nemushadi wekuMozambique aichengeta mombe dzasekuru wangu. Saka sekuru wangu akamupromisa mukadzi. Wamupromisa mukadzi kudaro, hanzi wangu akatomunongedzera mumwe mwana wababa mukuru musikana. Musikana akura uyu mukomana kwakuti makore angu amakataura ndishande akwana, wanzi wangu asingamubhadhari. Akwana musikana aita sei chindipai. Hanzi ivo nekusachada nemwana wawo kwakuuraya mushandi uyu. Wamuuraya kwakunomucherera pachuru hanzi pasi pezimunzambara, so wabva wamufushira nemashizha. Vachingobva ikoko kupinda muyadhi mumusha, kamwana kadiki kakabva katanga makumbo angu ari kubanze, mwana kwakutofa. Vanhu kwakunoviga mwana. Sis Mary, vanhu vachingodzoka pakafa macousins angu anosvika ku5. Padei 1.
padei vanhu vachingoti vachibva kunowiga vachidzoka kusvika vakazotaura chokwadi kuti ndo zvandaita vanhu kwakutozogara pasi ivo vaizivawo kwawakanga wamutora kumozambique kwakuzoenda ikoko kwakuzonoripa asi stiri mukadzi uye kazeni yangu iye yakatoita sei yakatoenda kumozambique akazozvara mwana akazodzoka zvake asi akatosiya aita mwana ikoko saka saka vanhu isusu tiri vanhu vatema sisimeri tinototeerwa nechivanhu chedu isusu vanhu vatema zvekunamata chikristu isusu tisi tinoita zvechikristu nekuti chero ivo vachena vachoka havamboita semanamatiro atinoita isusu taakutosiya zvedu asi zvinotiteera ndosaka kana bhaibheri richiti zvinoteera ropa zviriko ndo chete zvandandinoda kusheya nemi kuti vanhu ngatizive kuti chivanhu chiriko chero tikanamata vakambopedza vanhu vekumozambiki vakambopedza nezvisekuru zvedu zvakamboponda nekumozambiki dzakawanda vedu vaiurayiwa muzimbabwe zvisekuru zvedu zvaive zvimhondi zvevanhu zvaiponda vanhu vekumozambiki saka vanhu ngatizive kuti isusu tiri vanhu vatema kana tikageza sei kana tikazora mafuta ekutsvuka sei tiri vanhu vatema tine zvinotiteera muropa. Aiwa, thank you very much Kola maita basa, thank you very much. Asi vede vanhu musanyore macomments anotisesa tiri pavalive vanhu vanozofunga tiri kuseka zviri kutaurwa asikana vede munganyora here kuti hanzi kwaizvo kwaikuota newe varume kwaitori nkosi vakomana musazodaro ende tinozoputikana musafuna kukubva kwanzi tiri kuseka zvitogwa palive Lorraine uyu anonyati kwanzi kuda kudanana neumwe murume ingosi anyway chingochani ingosi here vasikana chingochani haisi ngosi chingochani haisi ngosi asi kuti maybe rinogona kuita zvaro dhimoni handimoona harisi ngosi ndangotasa komeni ndikauputika nokuseka zvakaoma pasika zvakaoma right pana umwe ndoda kutaura itataura topic iyi yakaoma. It's a very big, long topic and it's very big. Pana umwe rivane chavada kundopita right saka manzwa gaisika mamidziyo yakatiwana namai mumba mukaona nababa kuita mistake kurasa be very careful madzidziswa panapa andika madzidziswa midziyo yanamai yakasheka nababa kutaurita move on midziyo yamai ngaidzokere kwamai kwayakabva handi masvona ngaidzokere kwamai yakabva vana mai havarohwi animaona vana mai havarohwi nokuti kwai vanoti kana ndikafa ngozi kwa uchapfeka masakonosingi wakutanda botso intanga iri ngozi yozoenda kubotso ndofunga kuti apa tadzidza paya tadzidza zvakawanda animaona panyaya yekuru yengozi wozoenda kubotso animaona chinenge chiri chimwe chine nemaimplications azvo nethe how is done andika maudzwa kuti zvinoitwa sei animaona they are coming it's okay okay sharp sure animaona saka tadzidza zvakawanda andimaona nenyaya dzengozi idzi kuti zvinofamba sei masymptoms engozi unoona sei zvinhu zvakadaro andika saka next time look out for these things guys animaona look out for these things kuti nyaya dzengozi idzidzi kwanzi mushonga wengozi kuri pavedu vamwe vatiwo kunamata inda kungoti munhu nezvinomitira kana kunamata kuchikuita kuti kudzinge ngozi famba nekunamata mudikani andika ngozi dzimwe kana kuripa kuripo kunokuitira andika just go and ripa ngozi so that you become free, you are set free because zvakaoma kudya mupini muchatsoziva kuti kune ngozi iri kutenderedza iri kudai kuti usvike 40 years uri vhijini mai mwana usina kana kumbonzwa lula usina kana kumborogwa nenyaya yekuti ukutozi muchitoziva chakaitika mumusha zvakangooma kana kuti unosvika pakutombofa mai mwana usina kana kutombonzi si nemukomana ugonzi mwana nenyaya yekuti ndinoshira kuti ngozi mune chii mufamily chiri kuitika handichika let's try and avoid macircumstances dzakadaro kana dziri dzekupariwa idzi zvifambire mutsvake chinokuitirai kumushako chamunobhilivha nokuti anzi vanhu vatema ngozi inongoteverera culture yedu rudzi rwedu ndokwa inongoteverera handichika ngadzirikwe izvozvo kuramba kuti vamwe voti ngatibatsira handiiti izvozvo handidai zvinodzoka zvichikukuyai zvinodzoka zvichikukuyai saka be very very careful ipapo right mangwana tinenge tichipo toya tichitaura manje mangwana todzoka itopic ndakumbirwa nevanhu vakati handika vatitaure topic vane nyaya dzavo maybe dzanyada kuti vazotaura chiya nemangwana handika paita toxic mothers handiti poita futi toxic children saka tichambata both sides mangwana toxic mothers
toxic children, because it's either the mother is toxic, kana kuti the son or the daughter or the children are toxic. Anmona totoidzosa mudariro yodzoka zvayakumbigwa mangwana toona kuti how best tingaita sei kuti avoida zvinhu zvokuzonzi kwaita zvingozi izvo zvikaita zvichii. How best can we approach this? For instance, it's happening in your family, right? And to avoid mweyo kuti pazonzi paita kangozi apa. Hanze ini nditori ne43 years kana mwana handina kana kurogwa sora ako Edina auindava kune ngozi naye Edina chatungamira tribe kuEdha kune ngozi here naye mudikani kumusha kwenyu. Hanze elegate 2024 Haiti South Africa is now on takamirira fly kana fly rabuda tochiposta muchiposta mimi madmini tochizoya tichiadvertisa pamalife, right? Hi my sister. Hello Auntie SIS MELLY, muri sei? Ndiri right. Inini ndikati mamirire enyaya yangu ndeyekuti mumusha medu munonziwo mune vanasekuru vedu vamadzibaba vanababa vedu vanonzivo vakatoro zvezvo kuti kwaive nevakomana vaibva kuMozambique uko. Saka akauya mumusha munhu wacho yeye akauya achiti ndinoda mukadzi. Ati ndinoda mukadzi ndopaakabva adzitanga kushandira. It's like waive munhu anga achingoshanda basa rese repamba. Saka kwaita ino yakazoti yasvikawo yokuti aite sei akuda mukadzi wake ndoko vakabva vamuuraya. Asi kuti tizonyatsonzwisisa kuti vamuuraya akazovigwa sei kana kuti zvakazofamba sei hatina kunyatsozvinzwa. Saka zvakazoitika ndezvekuti tete hazvanzi yababa vangu ndingati madzitete angu ese wekutanga akaroorwa pekutanga achibva asiya mwana ipapo ndobva andoroorwa pepiri achibva asiya futi mwana zvezvekuti airambuka nemurume ndevamwe tete avo ndobva vazondoroorwa pamwe pavakandoroorwa kwokuzvara vana vatatu including ne2 ava vangu vaitsoiswa nemadifferent father vachiedza kuroorwa. Ndokubva vatete vaye zvavanetsa kuti kuchii chiri kumbonyanyoitika kwandiri because kwese kwandiri kubva uku ndiri kungoita sei ndiri kuti ndikaroorwa ndorambwa ndine mwana wani apa ndauya ndaroorwa ndati gari but ndafirwa nevana vangani vatatu. Ndobva vakabva vachiti vachitanga kufamba vega vachizvitsvaga ndopa vakaudza kunzi ndonyaya yakaita sei ndoyakaitika mumhuri menyu mune munhu akauya akashanda akaurayiwa. Saka mukuuriwa kwaakaita kuyakwe munhu yeye akaiswa pauri. Saka madzitete angu ese it's like ndofunga mhepo yemukomana waikwa inenge yairaunda madzitete angu ese nekuti madzitete angu gwani watinaye ndiye akaroorwa patatu kuti zeta vamwe 2 vakaroorwa pepiri zviya zvokuti varoorwa apa vabva vozoenda kundoroorwa pamwe panova pavava izvizvi. Saka ndofunga chimwe yechi chinenge chaitenderera chichibata madzitete angu ese asi one ndiye anga akatsimbirwa kuda ndiye anenge anga akadini akaisirwa mhepo iyi. Saka tete vaya vazvibata vakauya vakaita noise kuna baba vavo zvikanzi vababvisai zvinhu zvenyu because vakanga vafamba vazvibata. Saka paakauya voita noise vana baba vangu inini nemadzikoma nemadzining'ina vakabva vati tete chiregedzai kudini chiregedzai kudaro regai tigozvigadzirisa. But the way yavakazozvigadzirisa nayo manje ndiye ndisingazozivi kuti zvakazofamba sei kuti pavakazobvisa mweya uyu pana vatete ava wakazoiswa papi ndokuti tisingaziva because right now ine ndani 43. It's like vana vevaning'ina vababa vangu nemadzikoma vababa vangu vasikana vese vakaroorwa ndini chete. Generation yakuya yatova yevana vehanzvadzi dzatakazvarwa nadzo isusu ndomamirira zvakaita. But ini ndofambawo ndaitombouya madhezi aya maidedza prophetess Josi vaivai ipo ndichitobvedza kuti pamwe ndingasanganawo nawo ndigobatsirwa. Mukatomboita topic yamakaita nevamwe baba vekuchipinge vaitaura zvekuti ndine mukadzi chii ndoda kuti ndosvika kundotora umwe mukadzi vachiti ndinoita zvechivanhu pese malaifi iwaenda andiripo ndichiedza kuti pamuda ndichazochanzawo pamwe ndigogona kudini kubatsirika. But saka ini ndofambawo ndega ndotaurwa kunzi munogoda murume wei imi mutori nemurume nechakudhara. Imi munovatwa here kana munovatwa here nechinhu kana makavata? Ndinotorarwa makatota kutoti padzimwe dzenga dzekuti kana uchigara pachemba paipai handiri pane imwe mvura yaya inobuda imwe chena so
kana kuti lese ndikapepuka ndichitonzwa kuti ndo zviri kuitika ndikananikira ndikada kuti ndiende pachemba kundoita weti kudai weti haibude because ndinenge ndakabatwa nemafeeling ayayo andinomaziva ekuti kana ukanga wasangana neizvozvo saka moza ndaiti ndikapinda marelationship ekudanana zvokuroorwa ndisandambororwa ndikapinda marelationship ekudanana nemukomana mukomana ingongondiignora ndisina kutuka zvaya zvokuti ndakatomboita mumwe mukomana sekuru vangu vakati uya naye kuno azvanzi yamai yangu ndiri kwarara ndobva nditi uya naye timuone for sure akauya mukomana achinyatsoratidza kuti zveshuwa munhu ari serious mamuri muna October 2010 zvikanzi December ndokuti ndiende kumba kwavo ndindoita sendindobvisa mari ndakuzivikanwa nehanzvadzi zvazvo kuti ndatondointroducwa zvazvo kuti munyatsoona kuti irelationship iri so straight munhu ari serious akangoti kubva musi waakabva kumba kwasekuru vangu iyoyo ndokubva ngondosvika kungondondiignora zvikana sekuru vangu ko chii chaitika ko mazano sei handisi kumbonzwa nyaya yenyu ndikati sekuru handisi kutoziva sekuru vangu vakatondishaudha vakati waita sei wakamutuka ndikati sekuru mufonerei sekuru vakafona ndofunga vakaita almost a week vachifona every day achitoiginowawo makozi asekuru vangu kusvikira vakazomuti chimbonditaurira asi muzukuru wangu akakutuka zvikanzikana musatombomublema haana kana chaakanditadzira kana kuti ndakamutuka munoziva zvesu kusvikira zvesoka ndava fed up zvokuti ndega ndakuti aiwa zvemarriage hazvisi zvangu mwari dei vandibatsira ndagona hangu kungoshanda kuti ndizvigadzirira upenyu zvatova fed up zvokuti vamwe vanotombotiita mwana ndikati mwana wacho nandoita nani kuvarume vacho munoti muimi mugoti mwana moita nani varume vacho pavanouya muvati nawe handivari navo imi moda kunzwa kuti muri virgin pamuri apa uvhigini hwangu hwakatobva nekushandiswa munozoti zvazvo zvokuti ndichipedza kushandiswa ka unonzwa kuti kumashure mhepo iri kupinda manzwa kunenge kwakashama kudai so unotoita kunge warara nemunhu imi baba kudai so bvunzai kune anoziva chaichai kana paine umwe wekuti munojoina apa anotokutaurirai kunenge kwakashama kudai so kunyatsonzwa kuti kune chinhu chatobvako kunoshama munonzwa tsitsi kukanzwa vanhu tichichema panhangirika inini so ndafed up kana ndichaziva kuti ndicho chakatobata mafeeling kana kuti ndicho chakatondisvibisa mwoyo handitozivi chinosvibisa chinoita kuti uzombosemwa chasiya handiti takambodzwa pana pana chinosiya mazai here chikwambo ichi kana chasiya mazai ayaya murume wese anenge achingoti pakuti saka you can't uchifamba pasisimelika varume vazhinji vanenge vachitokuti vakomana uyu ndiye mukadzi ende ndanzwa anokudzwa maprofita achitaura kuti kune vamwe varume vanoti vakasangana navo vati handakanga ndichiti handirori asi zvinezvi ndakuzorora ndawana mukadzi wekuroora kudai zvongoti tsakati munhu anongokufuratira zvotongopera zvakadaro kunoshama unonyatsonzwa kuti kwakashama dumbu iri manjiri rinobva rachifufutira zvazvokuti kana ukabuda panzvambo maona mai saka dumbu riyera rikafufutira kudai uchifamba apapo vanhu vanogona kuvhunza kuti makorokoto wane nhumbu izvapadi hapana pabasa panapa ndagara panapa ndaane 9 years ndikakudza kuti ndakati ndichisvika panapa chakati mhepo idzidzi dzichitanga kusimuka ndakasecherwa passport nevarungu kuseruko manzwa vakatora passport kutaura kuno kwandiri kuita passport yangu handina yekutanga yendakapinda naye muno muSouth Africa 2015 ndikasvika pakundotora imwe kusacrifice kuti regai ndiunganidze mari ndaunganidza mari ndati regai ndinotora imwe passport vakutotaura kuti tashaya mari yedu muno mumba life yandiri kurarama panapa ndiri kungoti so long ndichimuka ndichiona zuva ramangwana ndiri mupenyu chete unenge uchingobatwa uyanga kuti vanyatsoona kuti nyangwe kusacrifice kwelove yonenge uchiita nebasa rako ka pavari hazvitori nabasa ende havatozvioni mweya iwoyo uri pamuri mweya iwoyo maona saka hondo yacho nehaanyatsoona kuti kana dziri mari family kuti munoti mungaita sei vanotofuratira munoziva zvazvinoitaka vefamily yazvo vanenge vakutoitaka vanenge vachitoti takatozorora pazviri ipapo zvakatodini zvakatokwana handiti maona hapana anozvisimudzira musoro
vabereki vangu vese vakafa, ndimaona ndo marwadziro azvinoita. Andazadzisumudzi musoro. Avasimudzi musoro, zvinongoti tsiki ende unotonzwa pamwe pachona uchitonzwa utoti pane ari kuzvikuchidzira mupenyu aripo, unotonzwa achitobuda zviya zvekuti ukahaka kana kuti handi munongoziva zvinoita zvakafanana kuti ukaenda kun'anga, handiti kune vaya vanoita zvechivanhu vanobva vataura kuti ndini nhingi zvakazoda, vanotobuda vachiseka kuti wakabvira kudhara uchitibata unotiitei. Mumwe wamukuru vangu chaivo vakandibhejera musi wavigwa amai vangu 2013. Pakubheja pamberi peuso wangu dai sosvika ndokubhejera iwewe. Hauroorwi, hauna chaunofa wakaita muupenyu hwako. Kufamba kudai unzwa uchinzi ndio vari kutokurimisa. Munhu wakaurayiwa mushamenyu wakaurayiwa, asiwo vakazotora kumushandisa kutomuita munhu wokurimisa mumusha imomo, saka vakaisa mweya iwoyo pauri. Zvakaoma. Kune varipiko Prophet Jose mazuva anaya naini vambouya vakubatsirei naini? Varipi? Zvakaoma. Saka shuwa munzoti 44 years shuwa kana kumbovata nemurume hamutoizivikana. Mungoziva kungoiona pamapikicha. Munoziva zvezvikwambo izvozvo kuti uzive kuti chii chinenge chichiuya chichirara newe. Hauzivi kuti mweya rudzi unouya uchirara newe. Kuti uti nyoka inorara newe kana kuti uti chii. Fanika seni nditori wese nokuti handitooni kana fesi yemunhu. Chungudzwa pane munhu ari kuningirira aripo. Unotonzwa kutoti ndatorarwa nezvinenge zvichitoitika munyama dzako, kutonzwa zvese nekushama kuzasuka. Zvakaoma sikana. Zvakaoma chaipo. Pakaipa. Zvakaoma. Ende ini chandoda kuramba ndechekuti kwanziko kwai ukanamata zvinopera. Kunyepa chaipo. Zvokuti kwai takatengwa neropa raJesu, saka ropa raJesu rakauya rikaripa Ngozi. Hakuna chinonzi Ngozi, vanotisanyeperane. Vanhu vaya vanodaro vaya vanenge vasati vari mumasituation akaita seyandiri. Unobvuma wega kuti aiwa Ngozi dziriko, ngatisanyeperane. Nemachacha mushonga weNgozi kutongoiripa. Ini zvokuti papa ndoda kuenda kumusha muna April. Ndaiti dei kuri kuti ndaiona inozvichanetsa ndechekuti chero n'anga dzachona dziriko mazano kana iwo maprofita achona akutyisa kuti vese vakungonyeka. Mari ndaparadza mari yakawanda. 2021 ndakaenda kumusha ndine 1.4 US. Yes, takapera kuti tsakati asi hapana kana chakachinja. Zvokuti ndegaka ndonyatsoona kuti ndandaona mubatsiri anonyatsondudza hake kuti munhu uyu wakamira zvakadai. Message kwa Prophet Jose kupa private number yavo. Umwe musi ndakavaisira message anditi ndichida kuti vauye pano vazona matravel. Ndobva yadairirwa akati ndiri secretary wavo. Hanimona hamene mukadzi akadaira phone. Ndobva nditi you are talking to the secretary, one of the secretary ya Prophet. Andika sorry for late response. Andika kana uchida kutaura na Prophet. Ndobva asa number idzi. Ndobva ndisi andipa number. Ndobva ndatomupindura kuti no, ini nditaura nawo panumber iyi handisi kuda kubatsirwa. Nditaura nawo panumber iyi because ndiyo number yakandipa private number yavo kuti ndivafonere anytime kana nditaura navo because ine handimbofoni ndiri wani kuseri chidauna matiko. Handika kazhinji ndachitovafonera nditongoti tokumbura kuti mumbouya muna matravel. Handika zvikasiya ndipe message ndikati no, message handikwanisi kupa ndataura naProphet. Handimaona. Ndobva ndati saka muzongodza SIS MELLY vanga zvitsvaga kana vave free vagozofonera. Handimaona. Ndobva angoti all right. Ndobva yapera. Saka izvi zvindaisa message apa ndati Prophet haufa low haina kudeliver. Mukadzi uya anogona kuva akatondiblock secretary uyu. Hamusi kuzvionawo because number yaProphet personal number yavo anytime pandinongesa message inotopinda ndotaura navo. Handimaona. Anenge akatondibloka secretary uyu. Ndobva atondipa number idzi anodandipa aindipa kuti idzi number dzidzi vanoda tinobhadhira mari kaidzi. Vanenge vachitikandira idzi. Ine handina kuti ndinoshandirwa handimboindi kunoshandirwa naProphet. Nechinguva chiProphet chimboyai. Vanhu vadini? Vanhu vari kumbokutsvaga ikunoku. Kuda chiya panapa. Zvinoiti zvidaisa message haina kupinda. Uyu secretary unenge akatondibloka chete secretary uyu kuti ndobva aisa dzimwe nhamba dzemumwe secretary kwavanozonoti tipei mari. Alright. Tiri panguva yakaoma nechimiro chamunyika medu. Dai taionawo vanhu vanonyatsobatsira chinyatsoziva kuti kana iri Ngozi vakomana mune vanenge varipo toitirawo kuti vana venyu ava alright isusu makakundikana henyu kutimiririra. Chiitai kuti mugadzirire upenyu hwevana venyu henyu. Tobatana. Ane mombe. Kana iri mari tounganidza iri mari. Kana tawana anonyatsotitungamirira kuti tisvike hedu kana iko Mozambique kwacho. Toripa zvitori nani togadzirwa upenyu. Marwadza handidi kunyepa.
zvakaoma vategeiwo tegai prophet Josi vategei guys zvokuvatega chaiko masekretary handiwatembi seti handiwatembi masekretary anogona wakatoblokwa kunzi shandisa iyo unonzi 1 unonzi 1 ubhadhare mari sa hatina mari tobhadhara because tichida ngonamatigwa isu pano apa free of charge hatina mari tobhadhara isu vategei guys vategei tida kuti vabvunza prophet kuti unogopa secretary number secretary umise foni yenyu wotidaira vategei kuti number dzemukadzi wavo dziri mune imwe nhikikiri mune imwe foni vategei this is not fair panapa tichakata dhire kuti vanhu vanonamatigwa free of charge munhu anotibloka unotibloka ndiwe prophet iwe unotibloka are you prophet iwe wakatibloka you are here obvious unenge wakatisa panapa are you the prophet kana chida kutiudza kuti hauchadi kuuya kufanira kunamatirana vanotiudza vegazve who do you think you are you block us here did you tell the prophet that you have blocked us pana vanhu vaingoya vachingopwa zambuko ravo ende prophet ndivo vaitouya kuti simeni ndoda kumboya padhairis ndinamatire vanhu simeni ndouya rini padhairis ndinamatire vanhu guys don't you find it weird hamungoona kuti zviri weird so hamusiona zviri weird and then this thing whoever calls sense okuchi ongoda kungobloka vanhu havaivo kana patient zvinozopoa kunge akatotibloka secretary serious how do you block munhu asingazoti ari kutsvaga chii ari kudei unongoti munhu sangangoda anotaura prophet just plus personal number yako ndende akaiwana sei personal number kai haisi prophet private vakatoditi personal number yangu iyi musape vanhu smell ndeyenyu mega ndikati oraiti bo ende pana ndakabopa munhu ongoti bloka guys motingaga kupopota ivo ava mai avari kutoda hepo pasikana vakutodawo hepo pamuhwotsitsi hamuhwotsi 43 years guys vachingovatwa nechinhu 43 years havaizivi imi munokuvatana dzomodziziva munodzipukuda everyday iyo havaizivi motibati ivamutoizivi unanogwa hondo yenyu pano unanogwa hondo yenyu pano paaizivivo kungoivona yakadhirowiwa chiwa kungowa vanhu vachitaura munhu awara musinungure zvinhu pana pamuwanewo munhu avo munhu wotibloka mozezvakuita zvichitoita inenge itori mhepo yekwako inenge yekunhanikira inenge ichitovhara ndikakudza kuti mamwe mapasta unoti ukade kuti pane umwe pasta wekuti anokuona obva kuti uya nimbonamata newe mangwanaka anenge achipopota ugoshaziva kuti zvinenge ndakazopedzera ndarinda unondiziva ndakambotaura nenamba yake inamba yaprofet ndo vakandipa prophet unongotibloka nadhimi guys vari favourable unongobloka just because ndiwo wakabata foni musi wewe ongobloka vanhu is it fair now prophet Jesu was the same ndari kupopota kuti uyai kushow uyai tikutsvaga ichakablokiwa saka tinotovaone takablokiwa nemusekretary akutipa imwe nhamba yanoziva kuti nhamba iyoyo kushanonzi bhadharai ma1on1 hatidi ma1on1 isu tikuda kuti vauye pano vanongouya semawira avaingoita nhasi ndipo moda kutibloka nhasi takatanga prophet Jesu vasina kana vanhu vaivaziva vanhu vakadzivira prophet Jesu vakawanda ukavazivira pano nhasi vakuda kutibloka zvimasekretary unblock us please unblock us we are not playing hi dear nine kana timiwo vanhu vakawanda prophet vanhu vakadzivira prophet Jesu panapa nhasi makuda kutibloka nokuti mwana tisha prophet Jesu yakura isusu titori madhairis tinototi special favor hello dear hello Mel hello munotaura nene handisisimen mintarafanira munafona pa Mel hello okay Hi, Sismel. Yes, uri sei? Mushe kuri sei? Ndiripo, sorry ndiri kudrive ndiri palive penyu. Alright. So ndachida kuti zvoni zvokutaura namadha vafona ava is very true zvinoitika. Inini I'm also going through more or less the same thing that she's going through. Zvekurarwa izvi. Inini pandakatanga handizi hangu a virgin. Right, but pandakatanga kurara nemukomana akatondibvunza mukomana kuti iwewe aitomboenda like mukadzi yamazera ide tinongochifungidza kuti chiri virgin akatonditi first boyfriend yangu
akatapiti iwewe one did that it seems like hauzi agent ndakachishamisika kuona zvawaswa a little bit yanga zvakaitika ndikatoti zvavari kutaura zvokuti unotozvifila kuti nhasi pane zvarara zvichitoitika ka unotozvinzwa husband ikatouya kuzorara newe paunomuka ka unotozvinzwa sometimes unotomuka uchitonzwa kuti you feel like utori wet down there zvokuti unotofila kuti pane zvangashitika panapa waripa kudai wotoona zvinhu zvewhite zvinenge zvichitobuda I experienced that quite a lot kumboedza kunamata still saka ndikatingosaka zvakaitika kwandiri I think that was about 4 years ago ndanditori nemukomana anga atori serious anga ndozautourora mukomana tikatoenda kuma-introductions kuhama dzangu chichi and then ndivataenda kwatete vangu saka taenda kwatete vangu in fact ndinana atete about 5 and vese vanogara like nzvimbo 1 vataenda kuma-introductions tichitendera tichikuenda unovaona paya apparently one of them patakazobva one of them this was in I think about July iye aiti ada kuuya kuzobvisa rora in September taenda papa kuma-introductions ndakazodzinzwa zvangu at a later stage kuti one of my tetes vakatotaura kuti kana uyu mwana uyu akaroorwa over my dead body she will never get married and I'm telling you kubva ipapo I've never had it takaenda hazvitanganambotora kana 1 month or 1.5 months relationship yakangopera zvandisina kunzwisisa kuti chichaitika even up until now do you know kuti that guy anogara achindibvunza that was in 2017 that guy anogara achindibvunza kuti nai can you tell me kuti chii chakanyatsoitika because I don't understand or he later married to someone else but up until now anogara achindibvunza kuti chimbonyatsondiudza chii chakaitika because I don't understand kuti what really happened between me and you because atinombonetsana zekuti tinganzi vanhu vakutonzi vakutorambana it's those things zvema-spiritual husband izvozvo and ndakaipa serious nekunamata ndokunobera ichi but apo pandakazonzwa kunzi ivo ndo vanga vari responsible pese pandinonamata ndikaenda ndinoenda kupentecost andikanamata vanotomanifesta tichivo vachitaura kuti uyu hambopakarohwa hazvitomboite and ndotozviona kubva pandikapedzisira kuita relationship nemukomana yei up until now ndikakudza kuti handina kana relationship inolasta 6 months ka munofunga kuti ndikukunyepera ikutinei zvinoitika and zvitori real story true kubasa pane kubasa kwandaishanda and it affects you like zvangashitaura namadha kuti it affects you even your finances kubasa kwako and everything ndanditori neposition yangu enandinayo and ndakashanda kubasa uku I think almost about 5 years and then comes along this girl South African angouya ndakatomutsena akatodarika nemumaoko angu and kwangu nepolisi yekuti vanenge varipo vanenge vari older vanenge vachishanda vari older ndo vanowana ma-promotions first before vamwe vanhu vanenge vari vanyuwana if I can tell you kuti musikana uyu akaona position musikana akapfuura nemumaoko angu inini kapa ine position yegeneral manager yakavhurika ndikakuudza kuti all of a sudden ndakazongoona ndatodarika musikana kwakungoananzwa kunzi uyu musikana uyu ndiye atova general manager inini I was pacompany ipapo for 5 years musikana uyu anga ine I think anga ane 1.5 years apo ndakutonzwa kunzi musikana uyu ndiye hazvina kana mbotora kana time kana mboti chii ndakutonzwa announcement musikana uyu ndiye atova general manager ndakutoona kuti zvinhu zvakuchinja my boss anga aimbonifarira but ndikuona kuti zvatochinja akutova close nemusikana uyu zvinhu zvatochinja handichatombofarirwe pabasa that's when I decided what Africa ndingochingozisiya and pandakabva if I can tell you kuti boss wangu pandakaresigna ndakaudza kuti ini ndakuenda ndakavapa resignation letter kangu kuti okay havana kana kumboti kana kumbochema chemwe kuti you've been with us for long wakatibatsira wakashanda because when I came kubasa ikoko I'm taking 10 things around in my department ndikakuudza even everyone anoshanda apa kumubvunza anokuudza kuti musikana paakauya this department was dead to work so hard to make this department what it is now but ndikakuudza kuti pamusana ndakati ndakubva vakangoti okay fine vavangu and I left just like that because the spiritual husband it affects you in a way yekuti unongovengwa nevanhu like if people dislike you in a way zvekuti unongochingozvibvunza kuti
did I do anything wrong to this person? You know what I mean? Like vanhu vasingambofungidzire saka it affects you. Zvinototinetsawo kuti nai Mwari saka kana zvakadai saka tinonofanira kuti if things are like this. Saka ndangoti hangozvachana namadhava, it's very true kuti like every aspect of your life gets affected. No matter how much you can try and pray, and then later on saka we don't know which state of state because it's not affect in all areas of our life. Saka kana mshikwanisa kuudza prophet usaka ndiri kutopenga kuti sekretary ngati adibloke panapa munhu ari kuti regai ndikudzei manje ukarekodha panapa ka usati hasina kuudza unorohwa necopyright. Isisi hatitombonidhe kunoripota, hatinidhe yedu copyright panapa is automatic. Ukangorekodha malive edaya unotorohwa. Kana wanga une monetization inobva yadziswa, kana wanga usina monetization uchizotasarisa monetization chipande chired flag inenge itoriko kudhara. So if you know what is good for you now, our malive edu haarekodwa. You don't take our pictures uchiisa ukupona, unorohwa necopyright. Picture yangu iyo hauitori chikanda unorohwa necopyright. Handichimanzwa mablog munozviziva zvakaitika pamasura apo, mukuzviziva musapano musada kuudzai munozviziva, right? Thank you muningira wangu, rega tionoti tingavatsvaga here, tionoti tingavawana sei kuti vauye panapa mumbobatsirwa mbita. Right, thank you so much. Sharp. Guys, alright, sisimerege ndidzikewo. Alright, regai ndivatsvage tione, regai ndivatsvage. Maita basa kunge vaine. Alright. Guys, zvimozati zvinobhuwa sei vedu vategei prophet Josiah aiwa tag him vategei matega anyatsokuwanda vaone kuti vakudiwa kunoko vachanditsvaga vachazoenda kukuona ndakabhloka ikoko votozobvunza kuti ndakabhloka nani, ndida kuvabvunza ndakabhloka nani. Munoda kuti bhloka nhasi nopomera chiti zvakaoma. Munoziva kuti peji rayambusa vanhu vakawanda. Tinozviexpecta kune vamwe vanhuwo zvavowo pasocial media takangokudzowo kuti vanozonotidhiga vachinotituka vachinotinyorera zvibhende kuseri ko. We expect that, but we don't expect that kune munhu kuvanhu vekuchechi zvinhu zvaMwari. No, we don't expect that. Vanhuwo nje vakawanda vakabuda nepano haisi nyora, ungopiwi platform nje just like that kunzi iyi platform itaya unoita paplatform uchikudza peji rako. Takapa vanhu vakawanda vakakusikama, vanhu vakawanda vakasikama. Kusumudza peji hakusi nyore, it's not easy kusumudza peji. Vanhu vakawanda vakasikama panapa pano vakaenda mapeji avo vakasvika fayawo zvikasimukawo kana tikarambawo hauna raki racho repeji ndizvozvo. But vanhu vakawanda vakasimukira pano ndopo vakabva. Vamwe vacho takutovaona zvedu kutoti kana tatoe maenemy avo dameno takavatadzira papi. Vanomaona techingoti aiwa all is well, Mwari makanaka, munongoramba muri Mwari kwamuri ikoko. Vakabuda maoko medu ngavakurowo vaende vadai. But kumunhu waMwari, guys, we don't expect this kuti vanhu vanopinda chechi vanhu vakakomberedza prophet you block because makufila kuti prophet vakura now he's too big kuti vanoya padiaries. Prophet vanoshanda nevanhu, mirati kudzei. Prophet vanoshanda nevanhu and it's not like tinovada panapa every day. Prophet vaitouya kwandiri vega simeni ndagarisa ndisina kumboya kuvanhu, ndokumbira kumboya kuvanhu, zvinoramba zvichiboosta prophet kwavari ikoko. Anomaona saka zvokuti maita sekretary mweya panapa makambobhadharisa futi vanhu mari masekretary. Hello. Hi, how are you? Hi, good afternoon. Is that Melon? Yes, who am I talking to? Okay, yeah. I'm very well, and how are you? All right. Yep. I can't. Can you come again? Okay. No, not now. Not now. I mean, is it compulsory? Yeah. So I think for now I'm okay. If anything changes, I'll come back to you.
Yes, I know. No, I get it, but I think for now I'm okay. Yeah. Okay, bye. Thanks, sure. Kuja kungewazvipangira kwakonaita insurance kuti kudiko. Box yezo. Ndine new box iyi. Kurai mukachumwu. Amene ndine starting. What? Ndine amene makatenga chinhu kakangama. Right. Saka ndiyoyo guys, vategei vauye panapa titovabata. Kuti titovabata tione kuti tanzi to the life. Hai pana chine nyuwani chinenge chiripo apa chokuti chingashamisa hacho. Anmon ndangotusumuka kudhivhurira yanga chirigogodza padho. Anmon saka padho. Nditanaka. Saka takanga tadi tapedza yedu guys, at least life yedu yanhasi. Mene ndimakatenga chinhu tapedza yedu life yedu yanhasi guys. Prophet Josi tivaramba tichivatega vauye tichivachaziva tidzo kuti what is what vanhu vanoda kunamatigwa pano atibhadhari mari munamato pano vanouya for free vachinamatira vanhu voinda. It's not like vanouya everyday vachinamatira vanhu everyday. Kahwani ipapo pavanongouya vachinamatira vanhu voya vosunungurawo vanhu voinda. Vanozonziwo uyaiwo mutionewo voinda kunovaona kwaHarare. Saka imi masekretary hamuna right yekuti mutibloke, hamuna right yekuti mutibvise pakutaura naprofeti. Profeti kana vasingazadi kutaura nesu pano vanofanirwa kundiudza vega nemuromo. So kuuya kwavaimboita kwandiri vachindiudza kuti simedi tinoda kuuya padhairi, vanongouya votaura kuti hatichakwanisi kuti tichiuya because takura. Toziva kuti vanhu vakura vakudiwo vakuita zvavo kana tichienda kunoforerawo line toenda kunoforera. Even inga mafunctions enyama ita kuJoburg munondipa chikuadvertise raiwanda. Mafunctions avanoita maprayers maconference vanouya nawo kwandiri voti kandaiwo ndichiadvertisa pano nhasi nokuti takutikumbira kuti vanhu vauye vanhingirirwe. Exactly. If ndova ndokutotsvagira anti vavava ndova ndokutsvagira prophet. Oh, saka chachi chenyu mazvona chidiki apa chipfupi. Makatenga musina kumesha maybe. Saka tinotsvagira antivo vaya vasirivo voga vanenge vane dambudziko rakadaro. Kunotoriwo musikana mwana mudiki afona apa nedambudziko rakadaro nevamwe hanzawo famba igurukero dzinekikamba. Aiwa. Tachipesana nhasi ndopata tosanganawo vari ovabva wabuda vakambotendera kwanga vaenda kumaappointments avo kutodzoka izvozvo. Anomaona. So guys, mosora zvakanaka tosangana mangwana anditika kutoxic parents and toxic children. Tomorrow let's meet again, same time same place. Anditika mara kuitire zvakanaka mukaenda maprofeti Josi muti munonyora kuti mukutsvagwa naSIS MELLY vakablokwa. Muinde kunonyora ikoko kuti SIS MELLY vakablokwa namasekretary vari kukutsvakai. Handimaona muvaudze kana maenda kupeji kwavo kuti muri kutsvagwa vakaanibloka nemasekretary vari kutokutsvagai chaizvo. Advise ndicharamba ndichingovatega pano kusvikira vauye naini moti zvinoita zvinhu zviri fair. Tozviexpecta kunana nhingirikira vamwe vakabhanda pana ava vakakura vatinozoona kuti vakurawo ava vebo zvokuti voitawo life dzavo vari kuko vachidaro daro votokangamawo totoita maenemies bo ikona kumunhu waMwari. Aiwa kana Prophet Josi mudiaries. Prophet Josi is one of us. Pano patoda munamato pano vanotouya vanotoenda tobhadhari vanotouya pana patonamatira vanhu voinda zvavo. Muda kuti Mwari vari kutorerei chipo chaprofeti vari kukura zvakanaka chanana. Muda kuti Mwari vatorere blessing yokuti isusu tagunun'una. Iblessing irikutotogwa kairi kuti tagunun'unawo. Kusakangama kwawakabva. Yes. Naimi. Chiitei kuti titaure naprofeti. Mutora zvakanaka guys. Andika tobata time Mwari kuite zvakanaka. Takamirira flyer Haiti Elegant 2024 Haiti Cape Town South Africa. Flyer gariuye tione kuti taronga tafamba sei. Andika please don't forget to buy your tickets for Zimfest, right? My tickets are Zimfest. Link ranga chikandwa comment section umo. Manga mune link. You press that link inokuendesa kuma tickets. Andika muvepo zvakare tinenge tichitengesa sadza. Anditika rinenge rakarohwa gochi rinenge riine magango. Andika pachiJozi style chaipo pachiZimbabwe style ndo patinenge tichitorova ipapa. Antika saka please guys tobatana musarege. You have maparties ndatingiswa 6 ndinenge ndiri kuDerby. Antika kuDerby here ndinenge ndine kune birthday ikoko iriko. Antika I'll be the MC. You have your parties that are coming up kuda MC. Antika tiripo. You get in touch with me. Do kubasa kwedu do ku department kwedu. Maiwonezi hamusina kutoburisa madziso.
I can't wait to meet you. Oh, we see you. I'm going to see you very soon. Take a tiripo and I'll ask you could mean the Banku for me to run a dead share to Tango Yakan strictly by invite. So that I'm one of dead share, Okanto Kuya, Tifani Pamachete, and Tika is diaries. And it Tapto standards are so in that Timiski and it more. So guys, meet the Shakanaka and Tika. Amanda, Miss, she love you so much. Bye bye.